Hey! Heskani DQ sha ulise yako. Shamari DQ ndakachiona sha ndakachiona zvotodaro ndisima ndibhadharire wifi yangu sha. Sandochoni mbiyoyo. Akomana pakaipa panapa. Chinzwa imanje munhu arubva kundifonera manje panapa pandadzima foni makomana. Chinzwa imanje munhu abva kundifonera right now. Mirai munzwe. Wandai munzwe. Ndunge hausiri iwe ndunge wokujobheka hausiri iwe ndunge video yoyo iyi yanda play apa kuitumira vanhu vese vari kuya kuzorapiwa kwauri kuva pa same video yema Nigerian movie same video. Thank you, maini wachaminuka na Bruce. Maini wachaminuka na Bruce ndio aniwa. Shua ukashiti maini wachaminuka. Urimnina wa gurundore yele sha. Urimnina wa gurundore. Ine magosti wo master munozombo zvipa zoga. Ha, mune mazvifunga sei kuzvinzvizva munoita kuzvinzvizvi ngoya sei. Mune mazvifunga sei. Achaminuka maini wachaminuka na Bruce. Zvakaomasvo. Messi pike nei zvakaoma. Aziditate hayo asitate mningina wake mningina watate aseka ini right tadzoka guys ndikubva kufonekwa nemwe munhu ari paBotswana. Inzwai zvari kutaura sandafonera guest yedu. Inzwai zvari kutaura sandafonera musati ndafonera ndadaidza guest yedu. Inzwai. Hello, can you repeat what you just told me? That SIS MELLY video player is exactly the same video that I got. Pandakaita way koko exactly the same video ndo yandakaitirwa ndikatumirwa. Iwe wangoenda uchinda kunoda kubatsirwei? And I ngoda not miracle money but ngoti mabasa emaoko aendeke. Ukabhadhara? Mari 1.6. Zvokadi vari kurya. Vari kurya 1.6. Ndogona kuti ndikaenda kuitira ma-screenshots ema-conversations. Ukatopiwa ningirikire here? Zvikatoita here? Ukatoona change? Andisandaiona. Wakaichange uchaiona after how long? And not your time frame. Ndakangonzi kuzoita mazimari. Kuda uchaita hatisi. Saka icho chinhu chawaipiwa ichanga chiri chekuti udii? Saka iwainzi chinhu chienda kuVirginia, unogara kuVirginia. And I'm not even sure kuti Stairoros, like I think Satara secret tanga kuti chitori pre-recorded chini chocho. Hey. Kangoya chimunhu pakadaro chikabuda chiutsi and that was it. Nemafuta iwawo mafuta mari kutenga mafuta. Yeah. Ukatobhadharisa futi mari yemafuta? But yemafuta ndichabhadhara. Uchagobhadhara meni zvako uri bhadhara kana kuti usabhadhara meni? Zvako uri. Wakuziva chokwadi. Iripo. Hey. Alright, pakanaka. Haya, pakaipa. Right. Pakaipa. Right guys, tegai cheripo kyari kunetsa nekufona azozati tiri palive. Tegai cheripo kauye kunoku, right? Tegai tipinde munyaya yedu yechipiri. Mirai tipinde munyaya yedu yechipiri. Arikuri udiko. Cheri ndiri palive cheri.
Did live? I'll put right. Right. Vanhu vakatochirwa mari vakawanda but vari kunyara kuti vabude pachena chete. Yesi mandebele ko Botswana kana foni dzacho ngadzichipinda ka nai Botswana bata iPhone ava ngavambomira ava ndiri palive. Botswana haichabati foni. What's going on neBotswana? Inetwork here. Kuda good. Thank you. What's the result after a week? Uzoti grammar results emafuta after a week naiga. Wow, DQ unozokuza kusera ndikudze pavanhu. Unozoya kusera. Yakuringa manje. Yake chinetsa. Kuti connect ko chiko chikuti kana vana line nacho kuBotswana. Zviri kufamba sei? Hello. Hello. Makadi kuwasikana. Network yuBotswana. I want to share this raining. Hello. Hello. Fadzai unondifonera ngoita zvokubhaza neWhatsApp kandodaira. Makadha yari kufamba zvokudaro. Hello mainini muri sei? Aiwa tiripo nyatsomirai pane network inobata ka. Mirai pane network. Disai my earphones tinzwe. Disai my earphones. Makadek bank. Makadek ndi mazva mshasafari kwa mapebits enyu manje. Makadek bank ka ma black cards. Yamtenge makadek bank. Hello. Makundinzwa here? Makadi. Tsipo makadi yenyu. Chidzimai TV. Tisare nefoni chete. Dzimai TV. Oi. Hello. Makundinzwa? Alright. Tinogamuchirai pachirongwa panapa pa. Chiko chiri kuitika mwana ari pinya yemwana iri kufamba sei?
Visaipa loudspeaker. Visaipa loudspeaker. Visaipa loudspeaker. Visaipa loudspeaker phone yenyu mtsage pa mumu visaipa loudspeaker. Tamati kudiye tatinenge tanzwa isu. Kwa vari kungotaura vari pasaidhi vari voice rechirume avo ndianiko? Maini chimborongekai mugozodzoka. Chimborongekai mugozodzoka. Rongekai first. Tozokuonai. Come on guys, muya munhu wagadzirira. Anditi muya wakagadzirira guys, ngavamborongeka vozouya. Ngatipinde kune imwe nyaya. Andisena nditegai andisena vachinje caption. Tifambe nebhora. Takutopinda pane imwe nyaya. Tegai andiselina guys vachinje caption. Andiselina ngauye vachinje caption. Nai. Nzeve dzakutopera idzi. Ari bwa andiselina wacho. Andiselina. Andiselina takumbura utumie comment section kumuchinje ngikiri caption iri padenga. Munyore kuti busted abroad #armed robbery. Okay, all right, I'll do that. Sharp. Right. Guys, tapinda welcome to busted abroad. Anditika tine anzvadzi vatinavo panapa panditi vari kupinda busy vari panyika yeBotswana. Inonzi Botswana hamene kukondogwa mwachiti Botswana moti Botswana zviri kufamba sei. Saka vakaita armed robbery. Regaiti vanzwe. Let's open this one. Not to zinga do. Chiuya ufone chifone. Eish, pane nyike paita nyaya guys, mirai munzwi. Paita nyaya. Ndungewe bozego ngikiri bakufona. Nyaya dzacho. Chizubusisini gaiti mboita iyi. Yellow? Fune yoro bidasego. Something is wrong with phone yawe. Look from Bassi. Yellow? Yellow? Yellow?
Hello, yisho. Kushombe sei? Tete iri kuramba kuconnect ndanchikumbura. Hello. Ini mudacha si network tsivana kuchira. Hello. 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 Kushayamba pinda zvakanaka nakapa. Ndikuziva kuti vari mumwe ina shuwa. Nditrai kufonera Victoria. Varotrai kufona ubeki. Tiwe zvekufamba sei penyazi. Network. Aiwa, isi boss kwanai ndeye kujera. Tatoi pa bastard abroad. Network. Akufona huku mira things. Hello. Finally. Ha, yang network yenyu inonetsa nzvadzi. Ndazviona kuti yakutonetsa ape bhosona wava kufona wasega tichitoenda pane yenyu because bhosona wanga asina kunongeka. Right, anzvadzi. Sorry yenyu takunonotsa aita tine munyaya tanga tina yanga ichipisa panapa. Makadiko kwa muruku. Aiwa, tinofara space makatiwo kwa muri. Aiwa, isu tiri nani anzvadzi tiri kuziva kuti muri muchizarira right now. Ne profile picture yenyu inototaridza kuti murimo mukati. Chii chakaitika nyatsa tanga ibva pakutanga yenyu pose. Aiwa, tiripo hedu nhasi. Wednesday takatanzana kudai tida kunyatsonzwisisa nyaya yacho. Ya, esibonanga January 2020 January. Takanga ndire phone yandaishandisa. Saka phone yange yakasemuka screen. Rikandende ndinogadzirisa phone yangu kuna kumona nogadzira mafoni kuya. Ege BlackBerry Z10. Saka ndaita kunogadzirisa phone yangu kuya kumakomana vai. Yakabva ndafika kumakomana vai. Shamari, phone yangu idai. Screen ro kuda BlackBerry Z10 rinodhura, it's 450 rand. Ndikachana zviri nditenga amwe phone nyowani. Saka ndine imwe phone yandiri kutengesa panapa. Yangari Samsung S5. Sokuti ndatora Samsung S5 bata 650 semunhu wandaiziva naye. Bata chiti 650 ndikupa Samsung. Sokutora Samsung ya ndokutanga kushandisa. Izvo handina kuziva kuti phone yandatengeserwa ine trika yanga yabva kunopiwa. Saka ndakazoti ndakagara 2 weeks ndabva kunotenga phone yayi. Ndobva ndafonerwa nenhamba dzandanga ndisingaziva. Saka ini ndakabva ndafonera ndakangofonera pakaita makastoma angu makastoma ekubaza because vakange vachitaura nezvekubaza. Ndobva ndavapa madirection epabasa pangu pandaishandira. Ndavapa madirection epabasa pangu pandaishandira. Varume vakabva vauya vari 2. Varume ava vasvika pabasa paya ndobva vati tingataurawo nani. Saka vakomana vandaishanda navo ndobva vanongedzera inini sezvo vanga ndiri muprivate wemakambani pavo pandaishandira. Ndobva varume vavai ndobva vatanga kutaura nesaka no 100 square meters utisire mafezi anonzi matable board anoengana kuti maziva. Atiwasi. Simbi dzinobaya kumusoro so. Dzakaraunda jarazari. Ndokuda ndobva ndavati manje kuti tishandise zvokungofungidzira. Zvoda kuti ndine ndinotora mameasurements angu ndega then ndokwanisa kuitira iquotation yesika mokwanisa kuenda vanotenga togadzira zvinhu zvacho. Alright, mirai hanzvadzi. Mirai. Mati mimi makanga mune foni yenyu. Foni yenyu yakatsemuka. Foni yenyu yakatsemuka. Ndobva maenda kunogadzirisa foni. Ko rimwe bhanditi riri kuimba iro mani riri kuziva kuti muri palive. Iro bhanditi riri kuimba iro. Foni yangu yanga yakatsemuka BlackBerry Z10. Ndakatanga yaitenga chika chigumwe so.
All right. Saka mva maenda nogadzisa phone. Zvikanzi phone igadzisa screen inodhura. Iro banditi weiro 9 asira asvikirwa. Yes. Ya ndoba hadi saka panaka pakati phone panaka kuzuri gadzira phone iyi uigadzire 450 zvino nditeze nditotsvaga imwe zangu boys phone yekuvhurwa imweni munoza kana phone ikambovhurwa kuzotata kwayo nenda inonetsa kuti achatacha ndoba ndaka ndopakabadika ndine imwe phone yandokutengesa yandikuda 650 ndokuchimurisa 650 ndobva ndatenga phone yayi ndikuzi ko ava uyo ari kuimba kumashure kwenyuyo ndiani? museri matori vatu vakutoita chechi kamamuslim vakutotanga kuvaponamata mamuslim kunengati ko zviri kufamba seiko? Alright. Saka vapedza kunamata avo voenda kunoba? vanenge pakaipa ndinofunga munhu vanenge ari mabhagiro avo. Alright. Ndobva zvadii paya matenga foni matengeserwa foni nyuwani yakushanda maenda naye kumba kwenyu bva mafonerwa nevanhu vamusingazivi zvikanzi tikuda kuti utiitirewo basa tipe madirection ekumba ndobva vauya kumba. Ndakavapa madirection epabasa pandashanda. Alright. Ndobva ndaiswera mbiri. Ndobva vasvika varume vaya vari 2 ndobva ndataura navo vanditi ndobva ndavati ndofanira kuti ndinoita quotation ndinotora right measurement because nyamburi kunditaurira ndogona kuti vova kuenda kunotenga quotation ndogona kutenga simbi dzakashota azvina kuti ndinozvimezhera ndega ndaenda ndozvimezhera ndega ndozoita sechero tinotenga simbi alright hapana chakaita but izvezvi toda kumhanyira kuramkuwa kune mwana watoda kuona watoda kuenda kunoona kuti kuramkuwa vandati alright hapana chakaita modzoka musasi uchindoona ndendirepo panapa chozvisina iwo ndinondapapa nezimbi dzangu ndakabhuka kune imwe kambani inoita maretractable butler kana ndakabhuka simbi dzangu ikokoko ndobva vatifonera vachiditi chamani yautore simbi dzako panapa taita ndokurova mota ndakananga ikokoko kunotora simbi dzangu ndiri ikokoko kwana naenda kunotora simbi uku ndobva vatifonera futi varume vaya teki kanzesha tipabasa pako waenda kupi aenda kuroslini imirei papapa 6 minutes ndendadzoka zvikanzi alright hapana chakaiti ndichisvika ndakavaona vapiri varume vacho ndobva vatodibatsira kuofloda simbi dzangu dzandanga ndinadzo paya ndatogeza maoko ndobva vatiti chikwira mota vangwani motikari yavo off 7 yavaifamba nayo wine ndobva ndati ini ndine yangu motikari yangu yebasa ndokwanisa kudhiraivha ndikuteera kumashure tichienda kumba kwachona ikoko kwamuda kuti tinoita quotation kanzi seva fuel yako toenda newe tokudzosa panapa kati alright sharp hapana chakaita ndobva ndatora mezha yangu nequotation book vandapinda motikari yavo paya vakapinda motikari yavo ndakakushamikira manje vakuisa child lock child lock vakundisira child lock vandati ko wai mukundisira child lock chii zvikazano watosungwa ndasungwa hao vandapana kunisana nevarume vandiflashira makadhi avo epolisi ndobva ndaita panapa takutoenda panearest police station iri pano padhuze kana alright sharp hapana chakaima ndaenda panearest police station nonzitoshanguru police station pataenda paipai ndobva vatanga kundibvunza zvikanzi ine shamari foni yauri kushandisa iyo wakaiwana kupi ndobva ndavatsanangura ndikati afoni ndakaitika kumaopani station ende mwana nditengesera foni ndoita se ndomuziva zvikanzi tinoda kumba kwako toenda se tinofecha because vauri kutaurira izvozvo zvanditese hazviiti but alright hapana chakaita ndobva ndafonera wamufana wandaishanda naye pabasa tikati pane varume vari kuya papapa endai naungu kumba kwangu mutese munosecha ndatoda kunosecha chicha vada vanosecha kumba kwangu ndobva vasvika kumba kwangu paukaenda kunosecha ndakatisipo ndandafanira ndatovharwa kumaseu ndobva vadzoka vachidzoka vakati hapana
chatawana batinoda kutatize kune futi kune futi kutaura nezvefuti futi tandakawana kubva muntaura nezvefuti azano ndimakaroba kune mwe nzvimbo saigere kuhamascrad kuno kupretoria uko kune dzimwe saiti nonzi hamascrad kunonzi kumakapanistan ndimakaroba ikoko kuroba ikoko rini musi wani havana kundiudza kuti musi upi musi wani watonawo zvakaitika zvenye izvozvo ngaziuda kuti sase takutokuvharira andimona ikatinomakondivharira sei intiudza kuti foni ndakaitenga ndokwanisa kunokuedzai munhu akaita se akanditengesera foni kanda okay sharp tikaenda kumangwana vakati alright sharp asina unorarama seo kati alright sharp apana chake ndobva vatibvisa pasocial police station yayo vanga vandira paya vakatiisa kuhamascrad police station ndokwandakabva ndaiswa ndokwandakabva ndarara ndobva ndaswera paya ndobva vazoya manheru varume vauya manheru varume vaya zvikazi bva vachidza nezite vakaita vadabuda mumasei zvichamariota kuita takuda kuchaja vadatinogozitaja sei because indikuudza kuti munhu akatengesera foni kanzi ati wakaramba unotiratidza chii wakaramba unotiratidza munhu akakutengesera foni ndakaramba sei ndakakuudza kuti ndive munhu andakakuudza kuti munhu akatengesera foni ndoita se ndomuziva kanzi ayo iwo waita se wakatoramba bhozi panguva inenda kutenda neyo panguva yacho nayo wakaramba ndakaramba chirodzinyi bvunza umwe wako waungaonayo kanzi ano zveumwe wangu hatichazozvipindi ndona kuita se ndakuda kuchaja paya andakuramba kuchajiwa ndobva ndachajiwa paya nditochajiwa nditotaridza beparere chitaji ravo ravakachaja navo nditotaridza chitaji shit vakazi kaijeke ndikitineti. Alright, hold on Miriam akadaro noti vanhu vari kuti nyaya havasi kunyatsonzwisisa vari kuvarasika right anzvadzi vari kuti ivo handiti vakanga foni yavo vanga vane foni yavanga vainayo handiti vaitori nekambani yavo yavaita zvavaita saka foni yavo yakadonha yakatsemuka screen saka yadonha yakatsemuka screen ndobva vaenda kuna vanogadzira mafoni kuti foni inogadzirwa vakazvoudzwa kunzi LCD nescreen yefoni iyi yamene vanzi blackberry 2020 handitika inodhura handi mbavaudzwa zvekuma 450 rands vaudzwa zvekuma 450 vakati saka zvikanzi nemunhu aigadzira foni chandogona kuita ndine foni yandinayo pana pasamsung handiti ndogona kutengesera foni iyoyo handiti 600 saka foni iri kunzi 450 inenge nyuwa nekunzi 600 rand ndobva vatenga foni ye600 rand iya vatenga foni ye600 rand ndobva vaenda kumba kwavo vaenda kumba kwavo kudaro vakatonogara zvimasuva handiti ndobva vazofonerwa necall yavanga vasingazivi saka ivo semunhu aita basa rake remaoko vachifonerwa vakafunga kuti client iri kufona ndobva vanzi tokumbura kutozotitawo basa its like munhu uyu vanhu vakavafonera vanenge vaitoziva kuti munoita nezvei because vanhu vakatotaura zvokuti toda kuti titirawo quotation yebasa ravo ravaiita ava vakati maclient ndobva vati ndinova kumba uyai pakadai vanhu vaya ndokutouya hanzi vari 2 vasvika kumba kwakuya ndobva toda kuti tisirewo hamene zvaida kuisigwa zvemafensi chichichi anomaona vachirondedzera mameasurements ava zvanzi ndokuti measurements matauriro amuri kuita haasi kunzwisisika regai ndinotora ndoga mameasurements pacho pamuri kuda handika ndizokuitirai handi saka sezvinei vachida kuenda kwekambva vafonerwa handi kuti vaende kune imwe nzvimbo inonzi kupi hamene kwavaida kuenda kotora futi quotation handi vaenda kwechinotora quotation vachidzoka vakawana varume vaya 3 vakamira muyadhi mavo handi vanga vakatotakura zvinhu zvanga vabva kunotora zvebasa ravo mapurisa yanzi akati vabetsera kuoffloada zvinhu izvi handimaona vadaro vakati chiani tichinda tose kuya kunotora quotation yekwedu vakati ini ndine mota yangu ndinogona kutevera kumasure imi muchidi muri kumberi tonotora hanzi vanhu vaya vakati aiwa hatinde neyedu iyo tokudzosa kwai ndobva ndangoti chakaipa hapana ndobva vapinda mumota yevanhu vaya handi vapinda mota yevanhu vaya hanzi ndakashamisika mota yabviswa child lock kune vasingazivi child lock kukiya madhoo nemukati zvezvokuti kana famba nevana havakwanisi kuvhura dhoo vachibuda handimozati vanhu vanofanira kubata basa rekudongorora nekuvhuravhura madhoo saka child lock dhoo harivhuriki rinovhurwa nadhiraivha chete kumberuko handi mashona saka ndobva vaisigwa child lock saka vabvunza kuti mukuisa child lock zviri kufamba sei zvikanzi dhondowari tonotaura kumberi handiti hanzi vatodaro papa vachangofamba zvikanzi mapurisa ashamwari iwo vatosungwa handika you are under arrest nekuda kwearmed robbery vakati armed robbery kupi nguva iyi ndakati armed robbery zvarini zvikanzi chanohwa kumberi kwai vachina naye kupolisi chena vachivavharira vakati iwo wakati armed robbery saka iwo toda tutudze pane futi
Harimona avakati futi yei andina futi andoziva yekwairi tikanzi alright you asi inini kana iri nyaya yekuti phone ndakatengeserwa phone nane ndotizama akadi akanditengesera phone hanzi mapurisa akaramba akati asi tisi kuenda kumunhu wako tozoenda mangwana alright asi zvanhasi nodi norora pano ndobva anzi ati alright ndobva harara mangwana mapurisa yachiuya mangwana adichika vakabva vasvika vakati kwaari iwewe hauchaindi toda futi kana usingatodi iwewe kuti utitadze futi takutokuvharira bhozi uchatiudza wakaita kawanzi chikahijacking pakatogwa futi andimaona saka ivo ndobva vati izvo kahijacking pakatogwa futi ini zvikanzi bhozi wakaramba kutiudza kuti futi iri papi anditi maona uye akati kuti munhu akatengesera foni ari papi ava vakati aiwa ndakuramba ngati ndokutadza iwani ndopavagumira mubva zvaita sei vandidaro paya ndobva vandichaja kahijacking and kidnap alright uye vakabva vandichaja nayo ndobva vanditi tonosangana mangwana kukoti wakanga wamusi wa20 izvakaitwa wanga wamusi wa29 January andakazoti appear mukoti 29 January musi wa2020 ndopanaka vandano appear mukoti ndapinda mukoti ndobva zvanzi bail application paya muchaiti uya anga akabata kesi yachona ndobva ati ano munhu haana address ndobva ndati ko ndogochaya address sei iwo wakaenda kumba kwangu kwawakaenda uchitoka kunotsvaga futi achona wakaitsvaga pai kwawaiti kana uchikuti handina address handina pandinogara kana kana uchizama kuti hauna address hauna paunoti pako muno muSouth Africa because muno foreign saka hauna address avati bail denied vandinyima bail paya pamatanga kutongoti further investigation achona vatora nguva vachita mafurther investigation avo vazosvika pakuzoti toti disclosure vachireva kuti toti disclosure varati mupurisa akapedza kuita mainvestigation ake wekuti doketa akunorisiya mukoti ndobva ndachinjwa koti yandaipinda iri low court ndobva ndaiswa kuri kuregional court inova court G ndandobva achienda nanhasi saka kubva 2020 uchingoenda kukoti nanhasi kubva 2020 nanhasi ndichiri kungoenda kukoti kukoti arongosvika chingonokupa rimwe date kukoti ndikasvika vanongondipa rimwe date zvotongopera zvakadaro seipapapa pandakabvako musi wa 26 January vachinditi ano date ratanga takakuti vaifanira kuti wakauya musi wa 7 December ndopataifanira kuita nyaya yako final saka purata kuita requisition yekuti tizokuudza kuti nyaya yako toitonga musi wa 15 March hei akomani ndokuchitongomira zvakadaro ndakamirira 15 March imimi like foni yanga ine tracker here foni ndakazoona pandakazokuloya rakanga ndichishandisa ringara kundoti no foni yako iyi yawaishandisa yanga ine application rinzi find my phone rekuti kana ukatenga foni uchitenga kuvodafone vane registration yavo yavanoregista nayo yavanoti serial number saka serial number iyoyo yanga ikaregistwa nenhamba dzaive mufoni nenhamba dzefoni dzaishandisa pekutanga anova muridzi wefoni inini foni payakazotorwa ndichizoisa nhamba dzangu inini dzandanda kushandisa ndokubva dzaapia kuvodafone ndokutora kwavakaita nhamba dzangu kuwana kwamasiya jaya kuwana kwavakaita nhamba dzangu kuti vazosvika pakuzondifonera kusvika ndizosvika pakuvadirekta kuti vauye pandiri hey yeah right lesson number 1 guys muri kuinzwa ka do not buy stolen phones especially masivano don't buy stolen phones guys especially these days vanhu vane maapp akasiyana-siyana pamafoni 1 2 dzimwe foni dzine matracker imagine gai ndatenga iPhone 12 yangu kana kuti iPhone 13 dzakubuda idzi obviously ndoisa tracker
guys, because ifoni inodhura kana kuti mazeti flipper ari kwai hanimona uchisa tracker because ifoni inodhura kuti you don't want just to kuti ingo disappear just like that oga kuiwana. Saka musatenge ma stolen phones ndo chinhu chekutanga. Musatenge phone kumakula aya anenge ari matauni aya because kana mhosva yabatwa chaiko chaiko vanokurambira kuti ana kutenga pano chiro katenga ipapo vanokurambira ikati their word against yours. Don't buy stolen phones guys. Lesson number 1 ande muri kuinzwa right. Saka zvanzi saka mimomo muri momo muchiningikiri mama mune mhuri here panze. Mhuri zangu yakaisati apo. Wo muri single? Yakaisati apo ndakati chinotarisira zvokuda kutora mhuri. Saka zvino mudzimai wenyu mama muchida kutora yakuzvitora sei muri mukati momo? Akatongozvitambira sezvinhu zvatongoitika sezvo iye aiziva mashandiro angu andaiita kuti munhu uyu haasi munhu aita zvinhu zvechitsotsi inongori accident yakangosangana nayo saka anongoripowo panze ipapo anongoriona chirimbo chekuti chera ndichabuda. Akakumirira yake panze? Akandimirira yake panze. Hey, 2 years akashinga ndiye mukadzi chai ndiye mukadzi chai amufa kutoroora chaiko zvodini ndiye anopota chachizokuonai? Ndiye anopota achindoona ifiri ndiyakatanga kutojoina chirongwa chochi ndobva atozondiudzawo unofanira kudai nokutojoinawo kwandakaitawo zokutaura kwandiri kutoita ari kuona ndizvozvo. Hey, saka masiya matotorwa kai matoenda kumba musina kugadzira musina kudii saka zvinhu zvikadii motikari neproperty? Motikari imwe ndakatoitengesa nditozama kuti handisi mubhadhari lawyer. Mubhadhari lawyer yangosara ikongori 1 ndoyega yatongosara. Aiwa munozoinida because munogona kubuda saka musazoitengeseko zvino. Saka handisingaziviwo ipapa pandakatarisira kuti handiri kuenda kuti vanenge vachiti chii because mazuva apera majastiri ndakabvenga chimbobvunza nezvemafingerprint angu kuti mafingerprint aya mafingerprint makamawana here pazvinhu makamawana here kuscene of crime. Prosecutor akati no mafingerprint andina handina kumawana ndobva abvunza namajistrate saka evidence yauri kuti yaurinayo ndeipi kandi inyaya yefoni yakawanikwa nayo. Hai, hapana nyaya yapa nzvadzi mhepo dzekumusha kwenzi angosimukawo. Munobva kupi maangosimudzigwa nemhepo? Munoziva zvandogara nichiudza vanhu zvavanhu vasinganzwisisi chete. Hazviitiri mimoga nzvadzi mufunge ida kukusimbisai. Zvinhu zvandogara nichiudza vanhu vaningina vangu pana pane madzikoma angu kuti mhepo dzinosimuka. Kune vanhu vemufamily, kune vanhu vasingatidi zvekutodaro. Mufamily vanenge vachitisekerera asi vakatotimaka zvekutoti kana usiku havati achireverera. Handika achisundidzira mhepo dzake, achiinda kwaanenge achiinda kuti ngaasafe chete, ngaakaure chete. Munenge muchidzi ngamufe. Handimaona asi Mwari vozoramba mozopesera maiswa mujere ramuchazobuda zvenyu futi muchabuda ini kubuda munobuda. Handimaona muchabuda indi hamuna jere ramunotora muchapika zvenyu ndotokudza ini pano. Handika ndatoonawo zvangu pamweya hamuna ini kwamuri kuenda asi kungoti 2 years amatogara you have lost so much muri mukati. Handimaona isiro mungade bava kumberi kumberi but matorasikirwa ne2 years dzekuti makagara mukati imomo. Handimaona saka nzvadzi imi maina machera musati mapinda mamuru. Right. Chinzwai munzwa nzvadzi zvinoita ndoda kukusimbisai nokuti muchanobuda zvenyu pamuchaenda handichakubatsiraiwo neminamato kuti mubude nokuti muri pari magarisa muri mandi. It's high time you have to go home now. Handimaona zvazvinoita nezvekudai so matima ngamusingana mati muri panze asi shoko Mwari maimuziva kuti ariko. Handika maybe maitove ustaboni muchiziva kuti Mwari ariko. Zvazvinoita iko zvino mujere mamave umakunamata here muri kuda kuti makadecida kunamata maiswa pakona. Exactly. Saka sometimes dzimwe nguva unotopinda pasituation iyoyo kuitira kuti Mwari vakubata simba ravo pamwe muchitobuda mumwe ine vanhu zvina munogona kuti handizivi hangu but munenge mutori munhu anenge akasarudzwa munhu akatodiwa munoiswa pamasituations akasiyana tese takadaitirwa vanhu venyama tinopinda pamakona akasiyana uchiti Mwari hakuna unopedzisira wamutsvaga uri mukona mumwe unomutsvaga ugomunamata ugomudedza kuti Mwari nhai Mwari ndauya sori henyu godai. Handika ugotora nguva chiunamata urimo ugobudawo straight pagonza hapana nyaya
asi wagara 2 years urimo wangu wakumunamata ende ugorobuda chikondi chakunomunamata hani mazviona ndo kesi yenyu ishi anoona ndo kesi yenyu iyi anzvadzi mukaona muchienda kukoti muna machi muchinobuda chirambai makamira pana Mwari muri kunzwa chirambai makabatira pana Mwari itai zvamunoita itai basa renyu muchiita makamira pana Mwari because iwoni yekutanga kune vavengi vanorwisa kunzoko whether you like it or not ende tese takadai so hakuna munhu asina vavengi vanomurwisa tese nevanotirwisawo isusu vane vavengi vanovarwisawo hanimaona anotondirwisa inini every day anotaura nezvangu achigwa nezvangu anotoona nevavengi vake vari kutomurwisawo but iye ari kusiya kurwa nevavengi vake vari kumurwisa achiya kuzorwa neni ndisingarwi naye handimazviona paupenyu zvazvinoita saka imimi hanzvanzoda kudai so mangwana what I'm going to do ndichakumbira Prophet Josi vave vambouya pano vanamatire vanhu vane maproblems nevanhu vakafanana nemi kudai handika kana muchiziva kuti nyaya mukutaura ndeyechokwadi muri kurevesa pamberi paMwari munofanwa kubuda asi kana muri kuti shaya pano hanzvadzi mucharamba muri mujere imomo mugotonga mugorepira mhosva dzenyu kana bezori de uri ndinganyepa bozi hapana magistrate hapana prosecutor wachona vanhu vari against navo kukoti saka kunyepa kwangu kana kutaura chokwadi kwangu kuziva mwana right saka mangwana ndichakumbira ndichataura navo hanzi went to Pete to Victoria Joseph alright Kristo yes mangwana I'll ask him kuti vauye mangwana nditika actually very supposed kuya nemusi Sunday kana vasina manhingikiri vasina maservice avo mangwana I'll ask him kana vane maservice avo will do it on Sunday because Sunday ndio tanga takaagreea Sunday kuti vauye vadi vakontinue mberi andichimaona so and then pane kwachiuya ini musikana wenyu zvaari mucomment section baby girl yoona post yangu pandotaura kuti vabvuma vari kuuya iwo gara waudza muchinda wako kuti kuti andibate paWhatsApp andichika ndibve ndamuedha zvaakaita izvi ivo vari pane imwe foni vamunamatire 1-on-1 antimazviona mumajere makazarawo futi vanhu vasina mhosva muzere vanhu vasacha vakakanganisa mumajere umu vakazara kana vakambopinda masessions akadaro munozvi understand unogona kufira case of mistaken identity chaiyo kuifira mai mwana kunzi dress ranga rakapfekwa ndiro hanimona munhu mutsvuku wanga akatsvuka kudai haiti ndiyo ukanochokocha wozobuda after 10 years chinzi taona asina mhosva asi wagara mu 10 years handitimazviona saka zvinoitika saka nzvadzi nyaya yenyu tainzwa chiregai ndita kuti mangwana ndivabati kwavira iko zvino kunguva juma kuti tiri palive yamunamatire munhu andionesa kuti zvine hunhu hazvina unhu zvinoda kuti tivapreparewo tavaprepare chaita ndisataura navo nechoti ndavaona vari kuservice kuchechi kwavo nhasi ndosaka ndisina kutaura navo ndavaona vangu vari kuservice kuchechi kwavo saka ndichati ndivabate mangwana and then we ask kune vamwe vane serious problems vari mucomment section umu dzekutodaro do or die handimaona ndo tichikumbira kuti mangwana vatenge kupinda pasticken guys kana vakauya ivo vanhu ivavo voteka kupinda pasticken vamwe vasiri pa-emergency mombopowa munhu kana pa-emergency anti ngatinge kuva selfish vamwe vana matiri vari kutanga vane vadambudziko vatoda serious kune vamwe vari kutorwarirwa zvokutoti havasi kuziva kuti panofamba sei ndiva ndiri tichida handichika then vamwe mombomira kana kuti ndiye matambudziko kuti anditsvaga basa ndikudi please hold on your time will come handichika your time will come so I'll ask him mangwana vouya and then totanga mangwana handichika asi prayer team diaries fasting and prayer team please budhi ava zvakare tavena nanzva dzedu 2 tina budhi ava vari kunzi armed robbery toita budhi vedu vamwe vaya futizve vemabhatri nefoni handika 2 vava it has to happen kuti vainde kumba vanoda kuenda kumba vanhu afa handimaona because vaya vakapiwa dheti vatomirira kupinda mudheti ravaimbonyiwa makorosi aya vakahoripiwa navava vanofanwa kuti vainziwo machi handimaona ngavachiinda kumba saka kubva iko zvino kusvikira vachiinda kumakoti vana vaisewo muminamato yenyu handiti vange varipo hanzvadzi yangu thank you very much ndokutenda ndondifungidza kusero ndibatawo mangwana isa message kuWhatsApp kuti musakanganisisi ndobva ndatovabata okay aiwa nditanga mwezi then toona tavabata mangwana aiwa thank you neti alright right mumajere muzerano innocent guys koti mhondi dzimwe dziri kutenderera panze apa dziri kutenderera panze mhondi koti mbavha dzine majere right handi muri kunzwa saka ngatirangarirei hama dzedu dzakadai nedzimwe hama dzedu dzine matambudziko
adzisingagoni kushare nemi pano ari mucomment mune hama dziri mucomment section umu dzisingagoni kutaura matambudziko avo pano parijekerere hani muri kunzwa asi right now vakuda kutoputika nemhaka yendi kutaura izvi I know what I'm talking about pamunenge muchiti kwaisimela hamusi kubatika. Hello caller. Hello. Yes. Makadi SIS MELLY. Ndiri right muri sei? Mudzimai wa group yavo pakufona. All right. Nimi girlfriend, wife to be. Ndakanga kungokutenda ndakangomuudzola ndati hayiwo unongoenda unonofundira kuti ukonecho na Prophet Jose. Ndinoreva kuti zvinoita kuti nguva yacho yareba. Yareba. And iwewe wacho toda kutokutenda wesusana mai vako semadiarisi. Thank you funge tikutsvaga vana vakati wandei vakafanana newe wekuti 2 years munhu ari mukati wakamira zvako wakamira hako kati ndinokumirira mwangu because you have faith in him. Thank you my sister and may God bless you. Ramba wakadaro kumagumo kune mufaro. Kumagumo kune mufaro ramba wakamirira munhu wako iwo you know the truth. Usari kuchika kuputsa chirongo asvika pamvura. Kumagumo kune mufaro chiramba wakatongo paakabva ndokuri kwakuenda ndopadhuze apa akutobuda akutongoda kuramba une support wakamira newe uchimupawo sipo nechi apa nendotongokuhwira angu sisi kuti nguva inenge yareba bakodobogwa zvako usina andiwo futi wotonamatira chinhu chako minyina uchinamatire kuti Mwari bvisa ifeeling bvisa shuwa 2 years no kobo no kopo but all is well. Right. Anyway, 2 years ndinganyanyavo vasikana mwana muduku asi ngachingotomirira kutowa padhuze zvake kuti murume wake achibuda pamusi waanobuda murume uyu kofa munhu zvokwadi kotsva mupini kuchisara demo musi waanobuda odogadzirira nokuti hatizi zvakaoma chokwadi. Right. Guys inzwaika nemhaka yedu kuti muma comment section simele phone yangu it doesn't stop guys. I stop nekuti hamuna kundiona pa live. Hani machiona zviri kuseruku zvinoya nevanhu ka phone yangu kana pane phone ine kuti hamundi kuita phone kande yangu phone yangu hamuidi guys. Ndikakupa inayo 10 minutes ka munenge moti simele chakwana hanzi na Cherry how do you manage it simele munozvigona sei nekungotishara kudai so panopinda makosi kana munozvigona inangu handizvikwanisi ndikati yes because it's not your colleague. Hani mona vanozviziva comment section vanogofona siku nesikati asiwo guys kana mofona wo munaziva timetable yekufona handiti pane pekutozofona una 12 na 1 na 2 come on guys bedroom uko andi mashona saka zati zeo time yekufona handitika hakuna kuzodisturb time idzo zadza idzo dia koko mota kufona haiwa guys ngatizivewo time dzekufona handiti tozati munenge makaremekwa ndozvisiva asi itai kuti chii mubve mazivawo time yekuti mufone asikana handitika because foni yangu inofonwa nevarume vakadzi zvose munhu nemunhu anenge ndopandakana musa guys don't bully munhu ari padhuze newe you don't know what that person is going through. Musangotuke nekungokanda marafu nekupedzera shungu dzako dzaunadzo iwewe pamunhu wasangana naye panext door. You don't know what that person is going through. Vanhu bvunzai inini guys, ask me. Now I know and I won't judge anybody. I won't judge anybody. Even though guys moziva nyambori nefungwa dzekuti munhu anozviuraya is selfish or is selfish. Guys now dzimwe nyaya dzandokusangana dzokusati ndakuunderstand kuti munhu anenge aona sekuti hapasina way out kufa kuri nani. Mwari ndiregerere. I won't judge again. I won't. Never again will I judge. I used to think kuti munhu ari kuzviuraya ari selfish. Uda kuuraya kuzviuraya iwewe kuzvifungira usingafungira mwana sara. But ndakunyatsoona kuti dzimwe nyaya dzaunodza mukadzi mukuru achibongomora mhere kwanenge achitaka kune mwe kuti ari kundibongomorera mhere kwasina kugona kundibongomorera mhere anoita sei anofunga kuti kudii anogona kufunga kuti rega nezvipfuudze zvingopera handiti we have a case guys yeuyu unonzani ushu yeuyu wafa nhasi urikiriki ushu hanomana wakazvisungirira guys who knew kuti nehendisam yose yanga ari crash yevasikana vakawanda handimoona asiya zvana zvake zvakanaka zviviri nemukadzi akanaka kudaro aifamba achientertaina vanhu achiimba pastage but he was going through a lot guys and the depression is real guys. Never judge and never
talk negativity about depression if you have never been in that situation. Ask the people who have been there in the depression, they will tell you that death is the only way out, because nothing else will matter. So let's be very careful, guys, what we do and to others, especially on social media. And hasn't happened the life got H3 hanmona anza zura ene ma issues akawanda ma issues achakawanda andimona regai kungoti munongo bvarura vanhu muchingotuka vanhu, you don't know vanhu vamene ifunga vakasimba one day muchamuka kune ma rest in peace, and then mustanga kuti rest in peace hii ene naimfarira hii ene mwari makuita vana mufanda anzi munakandafa makuti rest in peace makuchema rest in peace, but munhu ari mupenyu maimuchinyira maimutuka maimita yese. I don't know anguti neconscience dzenyu munozorarama sei with that conscience kuti munhu anenge azofa, but maiziva zvamunenge muchiita. Depression is real, guys. Ngatisiyana nenyaya dzekubhula vanhu mumacomment section, siyana nenyaya dzekubhula vanhu patinenge tichifamba, guys. Bullying is not good to who or to who, it's not good, guys. Vanhu vari kutakura zvakawanda handiti avasi vanhu ende vanhu havana kusimba zvakafanana. Handiti kuna mumwe munhu kuti anogona pretenda kuti ndakasimba anguka, but mukatuma achitsva, mukatuma anenge achitonyunguduka kutsva chekuchaikwa nditi machona achipretenda kuti ndakasimba kunzoko, one day anongopesta, one day anongopesta. This guy kusungira akanzi kutabuka zvinoita kunzi akabuda achita video achitamba nemukadzi wake. People started shouting at him. People started bullying him. People started, saying a lot of things. He couldn't take it. That's what is being said. I don't know whether it's true or not, but no matter what, akafane bullying. Tine we are Patrick Shai some few months back again. Hanmona. We are ekrana muvangu, kunana muvangu, kunana scandal, city scandal, chichi, baba vakafa futi. Anti munoshona. Vakashura ya shakari. Ninyaya kuti vanga vatukana vatukwa nevanhu vadenawo kaspanyo fest. Iniso vanhu ngatekewo kudena vedwe kudena kwakangoipa. Ndio vakadena Patrick Shea wakadena akadhakwa achidena kaspanyo fest uko. Kaspanyo fest hana kupindura. Comment section ndio yakauya ikapedzera babava. Vakashuraya. Anoona vakashuraya. Guys, let's not do that. Let's support one another. Let's stop it, guys. We had the bullying. Zakaipa marosha tukuita sometimes zakaipa. Let's have a conscience. And people are going through a lot. Truly speaking, people are going through a lot. Kunzoku. Social media ndo imwe chaura yavanhu vakawanda yoi. Social media ndo imwe chaura yavanhu vakawanda. Yes, Christine Martinez. Social media ichauraya vanhu vakawanda. Bullying yacho tozozvinyanya. Handiziviwo, but kana conscience yako ichikudza kuti enderera mberi, go ahead. Muite yenyu bullying yacho. Go ahead. But one day muchazomuka makutaura zvimwe zvisizvo. Musada kufadza vanhu. Kunzunzi wa comment achiti waonekwa kuti uri savage wazodai at the expense of somebody else. People will judge you, people will talk, people will do whatever that they do. But vana vana kusimba zvakafanana. Vamwe havana ijeli chaidzo. Majeli chaiwo kuti ukamuda iso handimaona hatani kumelta because agara mutore nema issues ake mukati make. So you want to ngori kuno trigger. Andiona zvinhu zvagara zviri maari zvazvi. So andizivi hangu, guys. Andizivi. Ndangoti ndidarike nepo. Ndozati ndichatukwa ndigonzi aseva vanga vanyarara. Ava ndo biggest bully vanga vanyarara. Ndigonzi ndichatukwa gwezimbiya you can say all the words that you feel like, but I'm saying the truth. And deep inside, unotozviziva whoever chatuka unotozviziva kuti I am saying the truth. I am not lying. Is the truth. Pamunenge muchita zvazva ini nditaitozviziva zvandinoita zvakaipa. Asi nenyaya yekuti meso evanhu nekuda kufadza chaunga panguva iyoyo unongochitonesa kuti amene ikoko. I'm saying it, guys. Believe it or not, it's wrong. And let's stop it. Ngatisiyane nazvo. Nyaya dzekutuka vanhu nemalooks, guys. Kune vanhu vakashata. Handika kune vanhu vakashata, kune vanhu vakanaka, ndimi munojaja, ndimi munoziva. Hakuna munhu kangoziva chitongoti munhu wesaniswa naMwari. Hakuna anogona kunotora madhaka ake panze apa ouya oumba dhaka rake oriisa apa orifuridzira mweya kuti rifeme riite munhu munobatsirika.
Munhu wese dei kwainzi munhu nemunhu choose kuita zvaunoda pasi pano dei pasina wedre kuti munhu akashata nokuti munhu nemunhu aitomeka sure kuti agadzisa zvinhu zvose zviri paari akagadzirisa oita chiuno chidiki mahips mahombe magaro mahombe oita hure yake yakainzana oita complexion kwayo oita muromo wake unofambirana nemhino yake munhu wese aingozvumba zvaanoda but hakuna munhu anozvisika munhu nemunhu anombuda akafanana nababa vake kana kuti namai vake saka imwe nyaya ndinoona kuti munenge muchiita basa rekutuka vanhu muchidai Botswana kufona I don't know. Hello? Yeah, hello, makadi sisi. Did I to say? Hata zvona kuti network yanetsa. Chii chakaitika? Ndakaona message mufoni mangu yanga yakanzizwa ni message mukuzere kuti mwana akaendeswa kuSouth na baba vacho kubazi. Asi ndakazotraya kufonera namba idzodzo dzairamba kupinda kana kuenda kuapp dzanga dzisingatombo api. Saka ndakazofonera baba vacho ndichida kunzwa kuti zvakamira sei. Ivo vakatizvo ni ndakakumbira kuti ndiri kuda kutaura nemwana mudiki mukomana ariko vakati vaudze kuti ari kupi ndopa akati kusvaki ndopa ndakati mwana watuchora nezvake uyu mwana uyu ane makore mangana taura nezvake mwana musikana ane 12 years ari kutenda 13 muna Mei. Iwe nababa vacho makasiyana here wakasiya mwana kupi? Hongu takasiyana nababa vacho takasiyana 2014. Ukasiya mwana kuna baba vacho ari mudiki 2014? Hongu ndanga ndisina kwekunomusiya ndakasiyira mbuya vacho vanga vachiri kurarama vakazoshaya muna 2020. Wakasiya mwana ane makore mangani pawakabva kuZimbabwe? Handina kubva kuZimbabwe ipapo. kuZimbabwe ndakatozobva 2020. Alright. Saka pesa pangwari in communication wangari in talks nevana waenda kwauri kokoko vana wasiya kuZimbabwe? Vana kubva pandakasiyana nababa vacho ndaishanda house girl kuZimbabwe. Ndaipota ndichivatora vachiuya holiday kana ndawanawo mari ndaipota ndichiendesa maschool fees nekutengawo hembe kana ndawana mari. Asi pandakazofonera baba vacho vakanditi handine chekuita nemwana ndandifanira kutombovabvunza ndichazoona vana ivavo vakura. Alright. Saka waudzwa kuti mwana ane 12 years akaenda au sure are you kuti mwana ari kuSouth Africa iwe? Ndakataura nababa vacho vakanditi inini ndinoita zvandinoda nemwana wangu ari kuSouth. Ndikavabvunza kuti ari kuita zvikanzi ari kuita zvaanoita ikoko. 12 years? Ndozvavakandipindura. Ivo vari kupi baba? Vari kumusha kuBeatrice Kuringa. Vane hama dziri muno muSouth? Hongu. Pokuti haana kuenda kune hama dzavo kunozodzidza kunoku? Hello? Nemi 12 years yakamboshandeipi? Mwana ndo akaitwa child trafficking baba vakapiwa mari. Hello? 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 Network yake hachanzwiki. Naim, kana kutendwa kumurume chaiko chaiko. 12 years. Zvoita vanopiwa mari baba vonzi 5,000 vona zoti yakawanda 5,000 rands 10,000 rands kunzi tipei mwana kana 20,000 tipei mwana. Ya zvakaoma sikana. Vadona regai vadzoke toni, gaiti vamirire vadzoke. Gaiti vamirire vadzoke. Eish. 12 years guys. Baba vanda kuvhurumusiwa. Pamwe zvairara nemwana. Regaiti one kana phone. But pro chero ari kuZimbabwe mwana chotose baba vari kunyepa. Mwana ari kuZimbabwe. Anenge ari pai.
achitei tiona because andina nyaya yacho andina kuinzwa nyaya yacho ndoda kutonzwa naye ini yacho handisikunyatsoisiva handisikuisiva hatina kana mafoni numbers ababa vandina vangotaura brief yekuti ndine nyaya yemwana cheti ndine mwana wangu ari kunzi akaisiwa kwandisingazivi ndopatanga hatina mbotaura nyaya yacho ndinyatsonzwa kuti nyaya yacho yakamira sei enda kutopisira kunzai kwadi ndapiwa phone number yavo regai timirire vachifona tinzwe saka tachida kuti titaure imwe nyaya tichimirira nyaya yekuti mai vadzoka at least. Hello network yenyu inonetsa saka iwe are you sure kuti mwana yakauya kana baba vapane kwavakaisa mwana kuhama dzavo kuzimbabwe kwari kudzidza kwavasingadi kuti taure nemwana chete mari bhezi muri sei ndosaka ndiri kuti inini baba havasi kunyepera here kuti mwana akaenda kusouth izvo mwana nemwe hama kuzimbabwe ikoko kwaakatogwa nemwe hama ndipei ndigari nechinsa chikoro ipapo handizivi nekuti reason yavakapa pandakavabvunza vakandichizvo nemwana airara muklasi akazongota baba ina handisi kukwanisa nekuti ndiri kungorara muklasi saka handichadi zvechikoro ndo reason yavakandipa mwana haana nhumbu something is fish handina kana chandiri kumboziva saka uri kuti baba ava ndovakagara nevana ava chete ivo baba nevana vavo vane mumwe mudzimai wavainaye chandaa kutotyira ndechekuti munhu wacho munhu anoda mari zvakanyanyisa vanogona kunge vakatotengesa mwana kana kuti vari vakatumira mwana anogona achishandiswa ivo vachitora mari yacho vachishandisa ivo ndo zvandiri kufunga ko iwe kwadi kudzokera kumba uinde paground because iwe ndiwe mai vevana chaunofana kuita unofanira kuenda paground kawasvika woenda kupolisi woenda kutaurira mapurisa andika mapurisa echikadzi understand you better vokutora vaenda newe kuna baba ava nyaya yonotaurwa uri paground uchinzwa nokuti mwana uyu anofanira kunge ari under your care handiti wononzwa kuti mwana ari papi woenda ndouya kutora kana mwana ari kuno kusouth africa tokubatsira kutsvaga mwana kuno kutontora mwana ndizvozvo ndochishuva changu chandandinacho asi chiri kuitika ndechekuti pane zvino kubva kuya kuno kundakauya ndichiti ndichawana basa asi nekuda kwekuti covid handina kuzokwanisa kuwana basa rekuti ndishande randandawira so from now handina mari yekutoti ndikwire bhazi ndokunetsa so ndandichitokumbirawo hewu woda help yei yekuti kana zvichigona kana ndikawana anokwanisa kutaura nevechild care kuti vanotaura nababa vacho aiwa kuchild care kunotoda iwe mubereki hatigoni kukumirira mai uri mupenyu asi neuchinzi wakafa taona mwana achiabhuswapo kana kuti kwete manhikiri matipu enyaya dzakadaro ndopataiti tinogona kupindira but iwewe manje hatikwanisi kuripotera mwana wako iwe mai uripo iwewe you have to go isusu chedu kukusapota tichikubatsira kana wazonzi mwana ari muno musa ndopaunogona kuti tinde kunotora mwana kuti paconsent iwe wonyora fomu rekuti watipa mapowers ekuti tinotora power of attorney tinotora mwana panenge totora mwana tokupa mwana antiwazvona ezvi kana uri mupenyu kudai hatigoni kuno kuripotera nyaya yako isu iwe uripo saka kubotswana kwakanda rini kokuti hauna mari kubotswana ndakauya 2020 saka 2020 kusvika 2022 hauna mboshanda mainini handisati kungozoti ndakazororwa zvangu ndiri kutogara nemurume wandiri kugara naye mainini tiudzei chokwadi itaurai kuti ndakaenda kubotswana ndichinotsvaga basa ndikasangana nemurume ndikatanga kugara nemurume wandogara naye basa hamuchatsvaki hamungaiti 2 years mutsvaka basa botswana musina kuwana basa hazviti hakuna zvakadaro iti ndakazowanikwa asi ndikudistebwa nenyaya yemwana kuti mwana ari kunzi akashekwa sindave hangu neumwe murume wandinaye tinongozviwisisawo handisiri vakadzi handizvozvo hazvo asi basa handisati ndawana sisi wakambotsvaka here kana kuti wakungoita zvawava mai vemba kaiwe wangove house wife wakuita zvepamba pako wakambotsvaka basa iwe kati murume wako haadi kuti utsvake basa nanhasi ndiri kutotsvaga basa iye ndiye ari kutonditsvagira nekuti ane vanhu vaanoziva kuno saka iye murume wako iyeye haasi kugona kupa mari kuti uinde kunosovha nyaya dzevana kumusha
Saka womurume asi kushanda. Ndivo vacho vakatondipa mari yekutumira vari kushanda. Kasi vanokhora kana vakakupa 22 muna December taamuna February ko zvino andi vari kutokhora mwedzi uchipera apa. Mari yacho yavangavahora muna January yese takatumira kumwana wavo kuchikoro kwaanodzidza. Zvapari tricky. Yapari tricky. Apari tricky. Saka basa uri kungodare kubvako kumba uchinda kubasa haudi basa rekugara pandisi. Rekugara paseini. Ndinorida. Anobvuma here murume wako kuti uzobuda uchimusiya uchinogara kusteini? Vanobvuma. Uri kupi wacho kuBotswana? Ndiri kugara kunoti kuMolepulule. Kumolepulule. Right, guys, akukuwana vari kuMolepulule uko. Hamuna here pamunoziva parudiwa munhu webasa kana kune anyway vainde kubasa vakwanisa kuti nyaya yemwana da kufambirwa nayo isati kwanisa kuvabatsira ivo vasina kufambira nyaya ivo vanodzifambira isi tovasapota isi tovabatsira kuti ndaine apa tichibetsera ivo vari paground. Handimaona ivo vari panyanga isi tichibatsirawo. Hanzi why is she a broke man? Sisonyaka is broke. Haana mari nokuti akatumira mwana wake pa first ngikiri mwana chanza boarding. Boarding vari pagovernment asi kubvira pandakauya kunoku babata vana kubvira vabhadhara maschool fees zvese iwayo ndini ndakatozoti ndimabhadhara ese ndatotava nematicha acho. Saka vana havana kuzombobvira. Saka iyo baba murume wako mari waise pasingabhadhari vana maschool fees iye waishanda makore osaya. Uno madore. Ari kunoku. Ano madore. Mwidoro asi kuti chaiitika ndechekuti communication na baba vacho yainetsa ndakatozoita zvekutsvaga maticha evana paFacebook kusvika ndavawana sezvo ndaiziva mazita avo. Uvana vana mai vacho? Mukadzi wababa. Iye vana vake murume wako vanogara namai vavo? Vanogara nababa vacho nemukadzi wavo. Mai vavo vakafa. Vevana ava? Mai vavo chaivo, mai vemurume wababa vevana vangu. Ko ndikureva mai vevana? Mukadzi wake wokutanga? Mukadzi wokutanga? Mai vevana ndini. Uri kuti kudi kwewe? Nemurume uyu nevamwe vana futi naye? Ari kunoku. Ndiwani kureva ka wariko koko? Handi wati gore rapera makabhadhara. Handi wati gore rapera makabhadhara mari school fees kuvana vave murume. Mwana wacho wemukadzi wekutanga. Ndiwani kubvunza kuti. Ndiwani kuti ari kupi mwana uyu? Anzizepi? Vari kuboarding. Saka anobhadhara kuboarding vana vake? Okay. All right. Hey, apa ngambosiya mwedzi uno ingambomira kuisa mari kuchikoro kwake kwabata chikwere chimboinda kuZimbabwe unoona kuti vana haufa. Asi basa tokutsvakira uinde kunotsvaka basa. Umboinda kubasa. Mboinda kubasa. Unoita ukaita 2 months uri pabasa ka unowana mari yako yebasa kuti uinde. Iva try kuti utsvage basa uite independent mningi wazvinzwa. Itry kuti uite independent kana uine mari yako handiti une mari yako hazvinyanyi kunetsa. Kana usina mari yako murume uyu anokuita chikorobo kukuita mopu chaiyo kusatokupa kana nerespect because unongomirira iye. Ona iko zvino manje paita nyaya iri crucial hauna kana cent into your name yekuti unoti ndakusimuka ndakumanya ndinosuva zvokumusha because hauna mari yako. Anenge achikutengera usavi, anenge achikutengera hupfu, achikutengera ice cream chaiyo handiwaona. Asi keshi checheyo yekuti ugare naye muhoma anenge asikakupi handiwazviona. Sa imi naye murume uyu mave nemumwe mwana? Mwana ane makore mangani? Aiwa, saka rudanurora rini murume? Avari kuronga ndisati ndanyatsoziva zvangu. Angatonganidza mari? Pasofa vasati vaunganidza zvavo. Noti dai angaunganidza tati kanga mbofara tapudza ipapo umboinda kufambira nyaya dzemwana idzi. Saka iyo kumusha kwokutanga kwakasiya vana vangani? Ndakasiya vaviri. Saka vaviri uye zvino wane 3. We3 usho. Asi mugere zvakanaka.
Hanetsi akurovi. Chikafu unotengwa zvose. Zvese vanoita. Pakanaka. Vari pei? Tima moriso zvibamni. Bamnini makadiko. Hello, makadiko. Ndiripo makadiko bamnini. Kuri seko kuBotswana uko? Botswana uripo. Handiti. Kuri kupisa here? Kuna kuri kupisa zvingatomboita. It's over. It's too much. Chero kuno mufunge tawa nokutsva izvozvi. Tawa nokutsva. Bamnini paita nyaya kai. Nyaya yemwana kai matipoitwa sei kwenyu? Inini zvekuona kwangu zvangu ka. Kana ndakanyatsotarisa nyaya iyi kai. It's a very, very sensitive issue. Because tikada kutarisa makrosera akaita mwana, one yet the first thing. Nyaya iyi is sort of like what we call human trafficking. Human trafficking, nine. Second, mwana uyu akajambiswa asina passport. It's another case again. Ndiyo yo human trafficking yetopinda asina passport. Ndo inenge ichitonzi human trafficking yacho yoyo. Yes, mazvona oga. Then the third one, haukamu kuti murume mukuru and the family munotumira mwana kuti anoshanda. Mwana ane kodzero yake yekudzidza, a 12-year-old child afana kunge ari kuchikoro as a student. Imagine. Kuti aenda anoshanda kuSouth Africa. Ndiudze Which means datove child labor guy. Chaura yenyu bamnini child labor chaiyo. Asiko zvino zvaiko zvino kasa zvave nechokwadi chokuti wakatopinda muSouth Africa kamurume anogona rapa mwachinyepa mwana yeye akashandiswa kuZimbabwe koko asingadi kuti mai vataure nemwana. Ipapa pari tricky because hatisi kuziva kuti akuita nezvei ikoko pa. Nyaya dzakadai so tiri kumboyozwa mamwe cases ari kuitika like today nani tombozwa nyaya yatete Tuesday kuti mwana anonzi akauya akatorwa pamba ozodai so mwana ozoshaika mwana anogona kuzoshaika zvachose. Haiwa ichokwadi ipapo munorevesa saka imi chiwaika bamnini. Imi chiwai bamnini. Isusu sevakadzi toda kubatsira mudzimai wenyu. Toda kubatsira mudzimai wenyu kuti tizive kuti mwana ari papi tonotora mwana. Tikangoziva kuti mwana ari pakati tikunotora mwana whether mwana ari kuSouth Africa whether mwana ari kuZimbabwe totora mwana anditika. Saka manje imi bamnini hamugoni kutitsvakirawo here mari yekuti mai vakwire nokuti isusu right now dei anga akafa. Mainini dei vanga vasipo vakafa nditi. Ndopatai tikugona kuti tiise tip kuti kune mwana ari kushaikwa ari baba vaferefetwe vamborohwa pasi petsoka vanzoti mwana ari kupi. Zvino mai vake vapenyu. Apa pamutemo unenge woti mai vosumuka. Handi tovaudza pekuinda. Handi isi tichivagaidha. Kana vazosvika ikoko vakaziva kuti pane mwana ndepapi isu chinotora mwana. Handi maona. So apa pachiri kunetsa pa imari yekuti vachikwira manje vachisvika kuZimbabwe vachisvika paground. Saka mugoni kuti vatsire repa bamnini kuti vasunge kuti nyaya iyi inyaya yakakosha inyaya iri important. What we can do, we will let you know tomorrow kuti tinenge tanyatsofinalize zvika according nechini yakadaro yamuritaura. Aiwa, finalize bamnini kana muchitonzi kunokweretsa kwendai munokwereta mupinde kana muchimbazi checho pindai tiushake mwana ushu. Tiwane kuti mwana tumu ari papi. Nokuti chokwadi kana ndimi haibudi haitobudi. Tichitsvaga imari bamnini kuenda kuZimbabwe imari kubva kumutla mulepule kuenda kuZimbabwe. Botswana haidhure kubva kugate state kwatiri kune town iri yegate tongoti kusvika kuHarare straight is around 400 pula which is US. Iri right yo bamnini yaiwo tsvakai 400 pula timichitsvakai 500 pula ainde mozomutumira imwe yacho naaveko yokuti adzoke. Zvino kana manje let's say mwana atamuwana watora mwana unoende pine naye mwana. Mwana hamboshaiki kwekuenda mwana hamboshaiki isusu tinoona kuti toita sei uyeso maplans atakatoona tikatoisa patebho tikatoona kuti zvinoita according nekuburikidza nehama. Alright. Aiwa kana zvakadaro zvakanaka kana mune maplans okuti mwana wendepi. Ndandoti tikachingotora henyu mwana muchigara naye achinda kuchikoro ikoko hanti maona. Zvino aiwa kana zvaita kuti mwana mune maplans aiwa pakanaka. Chiitai kuti mimi chichirongo mati taurei.
Ini ndiri ku South Africa. Zimbabwe. Aiwa, ini ndiri ku South Africa. South Africa. Ndiri ku South Africa. Saka ini taura. Ndinokudza izvo kuita ndotokuudza izvo kuita ana mangobata mari mungamba totofamba nemudzimai wenyu jeni yacho yese tichitofamba nayo tichitobatsirana. Saka imi muchitsvaka mari mangwana kana mari yawanikwa muchindudza kuti mari yawanikwa. Alright, aiwa pakanaka bamnini. Muri bamnini tokudai zvisingaiti, muri right zvokudaro. Ende mudzimai wenyu ari kubata zvakanaka here bamnini? Mugere imbondudza imi. Mugere seiko nemudzimai wenyu? Mugere aiwa panda kutorera kuti vasikana vaiti muramba ndinovadzora ndichivaraya ndichidii. Saka paine zvimhosva handivari nono yachiripota kwandiri kuti ndigare nevagadziri. Saka kana pane problem unokurespecta here. Good. Kana chikurespecta here. Handiti. Achibika ndemopuwa zvakanaka kaka. Ne ATM yapera za nditanga mimi nangu fya ATM yongotisa ATM yongoita ndichitaura na bank na ndikiri na bamni nangu hapa zvakanaka ATM yongopera sasa gona kutenga imi makafona big. Saka guys, at least ane progress bamni yotacha nokweleta mangwana andika vatacha nokweleta mari mangwana uchatsvaka mari mangwana utsvaka mari mangwana toona kuti chi maini vakuna vaenda kumusha anti stretch va support tiri ku andimona tova tachiva support utiri kwatichiva udzope kufamba andimona right pane munhu anga chirifonera baba vatri mushofe ikaendifonera shofe hai midzonakidza zvedzebodi mamudzidi musatasa kuti mamudzidi musatasa kuti mamudzidi wemi hamudzidi shofe Smelly. muri sei Komuri sei ndiri right ni hadzadzi muri sei number 1 amenemi handiri bo iri sei team kuterera program kuterera program ka saka manje ndashamisika kuti vangu avo kuti vauya vachifaya kudaro sei ndafunga kuti chava change vachisimisa tichikutaura kuti ndatsvagira madzimai vangu mari vamhanya kunoningirira kunoona kuti mwana akabera sei chinyaya chiri kufamba sei semunhu akiri naamai ende nevaamai ava vakasunga kubva uko ndo vaifanira kaitokutidzirana navachiudzirana vari kutumba mava kuti poto chinoenda munhu chounoona mwana kozi dziri muzamai ava vane time vasina kuona mwana ndizvozvo vane time vasina kuona mwana nyaya dzavainge vachiudza ndedzipi dzisingasanganisire kuti vanochipirana kuenda kunoona mwana but amaenda vanofanira kugara nana up to 18 years nezvimukadzi ndozvatoziva kuti mai ari vane ushingi hawanzosiya mwana wake zvekudaro saka ndikuona kuti pane nyaya imwe yakati one day apo aiwa zvino inogona kuve pasi paiko zvino zvatinoita aitaura chekuti murume nomukadzi ari matatorana tisatanda inzwai hanzvadzi inzwai zvatinoita manje isu sevanhu vakangwara handitika sevanhu vakangwara vanovaka vasingaputsi kwaiko zvino ngatichimborega kutsvaka kuti nyaya iripo ndeyei nyaya iri important right now ndeyemwana isatoita breakthrough yekutanga 1 yekuti baba vatagona kuvakonzvunza kuti vanotsvaga mari mangwana handitika tochiga kuti vazotasa life vozofunga asamau vambopa mukadzi mari ambonotsvaka mwana handi awana mwana handiti mwana ave panzvimbo iri safe tochizotsiura mukadzi uyu wedu kuti azviitwe maini zvokuti munokoshesa mbolisi kudarika murume nokuti it seems as zvamurai chokwadi kupanga pane nguva asi it's a story for another day. For now ngatisapotei mukadzi ushu ainde kumbonotora mwana at least atoita mwoyo kuti rega nditsvake kuti ndodini mwana akatogwa danga rimwe atoiginowa nokuti vana vakavasiya vari vadiki andimaona saka chirega iti yes then story supporter tiri kuno kuti timu ripa Zimbabwe kana kuri kwa retori romusapotawo rofamba naye ndichiona kuti how best can we do it to mwana tiziye pane mwana kanzari kuno ku SA still tomubatsira kupinda muno mu SA totora mwana tomubatsira tunukina ntora mwana ikoko kune mwana kwacho hanimaona then mwana odzoka zvapera because nine story child trafficking inenge yakaitwa mwana akapinda muno mane passport net office pakusiyana kwaita vanhu vandofunga vane mashoko akataudzana saka mwana inini ndaona kuti mwana aripo
utaura kamurumoke kuti you want to be content now zvezvo kuramwirana andisi right chinogona kudaro kuti mwana ariko probability yekuti mwana ariko iripo probability yekuti mwana haako iriko so far hatisi kuziva. So what we can do is just to wait. Mangwana kwa ndochi wafonera futi. Ndochi bamnini mari mawana here. Kana yawanikwa mari. Saka manini murukwira rini. By weekend day zvanga zvita vange vasvika kuZimbabwe. Vatange kufambira nyaya dzemwana idzi. Then totangira ipapo. Aiwa number 1. Alright. Musa izvo zvimuri kupi nhasi muri kupi muri murore. Maputo. Hey. Zvakaoma chokwadi. Chete aiwa tinenge chikutandadzai muri pa tichikutandadzai muri pa malive ipapa. Zvakanaka chose muri pabasa. Atichatonzwa maredhiyo kana music tichiko munenge muchikotorwa nemaprogram iwaya ndaichinotombotsinira hangu kuti zvinoita vanhu mukurarama vanhu vasitika kuintaneti kuti vakukanganwa kuti vane ritori neupenyu hwawaenda kudzo. Very true. Very true. Chokwadi. Ndodziziva dzenyu dziya ndodziziva ndinotenda iye akazodikwa munin'ina wedu uyu wepachino yapa akadikwa munin'ina wedu nepachino yachine munhu wake maakazviona zvadai kudze vanozivana pane rudo panonetsa vanenge vagumukana vakanetsana vanodanana vakanetsana vanogumbukirana zvefeki ndizvozvo. Alright hanzvadzi aiwa thank you very much hanzvadzi keep supporting bless you sharp right mamwe mana brother vedu vachaivo vekutodaro panapa. Okay, nezvokutodaro panapa saka ndivana brother vedu ava vachaivo mapila chaivo itayarisa senge vavafuna nawo ndafiti wandaona mucomment section nerimwe kuru rakati wandei remashofesora arosikama nemi mamuwasivi right. Right guys tapedza panyaya yebotswana kai toita follow up mangwana toona kuti zviri kufamba sei handiti pamangwana chakudzai feedback right guys hendei panyaya iri kunetsa iri kutenderera nyaya yearmed robbery yakaitwa muno muSA handimaona nyaya ikunzi 25 a crew of 25 of armed robbers vakaparazitenvirapo vaida kuenda kunotora chimota chemari chiya handitika chirega ndikudze nyaya yezvizere inini kudzo ichifollowa kwandaita ndazonyatsa kuitsvagisa ka because nezuro ndaitidza makoments enyu paenda kana nyaya yanichendanyatsa kuona kuti nyaya ndikatoita kunoitsvaga iyo kuti nyaya yakanyatsa kufamba sei. Nyaya yakafamba zvekudai so kuru rembavha iri rine 1 antika angari ring leader mutswana wekubotswana ndiye angari ring leader ari 1 kubotswana akanga atosiya aba mari svinu arova futi amdrobari akatizira muno chimufana chimwe chachakanaka so chacho chine kepe chakaposta so icho chiya chituka tochona ungafungiri kuti ndo chimukombredi chacho ichi haungafungiri right. Saka vapinda muno muguru iri guys ranga ragara richingo operator hanimaona richooperata munomu so kubatwa kwavakaita guys they were under surveillance for a long time vanga vari pasurveillance ne top dikasi hanimaona so pavakabuda handika vakanoita armed robbery yedzimwe motikari handika dzakatorwa vachida kuenda kuheist yavoko saka I think kune tip yaivaitoitwa trail nemapurisa aivasingazivi pavakabuda vachienda kuarmed robbery handimaona kunoba kuchimota uku kwavaenda kunoba muchimota uku mamwe mapurisa akasara kamaunda padheni ranga riri inonzi chi-hideout yavo vanga vane imba yanga iri hi-hideout yavo muJoburg chimba chinenge chichingori chimba chemangamaga sina basa chinenge chihideout avo chakazonga chine mazimota aya hanimaona anga ari paya kana makatasamana dzanga dziri panga ari magetaway cars ose guys Benz dikidzi dzemaziso 4 idzi take off car yakasimba panodiwa inosimuka zvekudaro pamarobots ndinoona inini Benz yese pamarobots kana uri pamberi mota dzimwe dziri kumasureka panochinja robot cha green payaka ukatsika kudai soka vanoza unotozodai so ona dziri uko masimukira inoita panga pane BM andika inosimuka ne 320 aiyo something ameno inosimuka futi take off cheche car panyaya dzema high sizes panga pane Golf and GTI
Zinosimuka motikari mota zanga dziripo ngati ma take off cars ose. Murikuona futi zanga dziripo guys. Murikuona futi zanga dziripo. Panga pane futi cha ngwingwingwi che futi asi futi zinongowanikwa njena na kamba. Handika uchino apply futi asi futi tinongo apply license futi unotenga futi yakafana neya vazhinji mapistola techingowe na wanditi mapistola ndo ati chingorira mapistola hani machona vanga vaine futi zvava like mukazostarisa pa crew re 25 apa pari kunzi panga pane 2 mapurisa pane 2 mapurisa akakwanza ana kushutwa ana kubatwa ndo vakatiza nemwe motikari so zvavakaita vachisimuka kuenda kunobauko polisi yakazviziva kuti vaitrailiwa vakaonekwa kuti kuna helicopter yakafurwa nemuriziva yakarohwa nehwani muZimbabwe yakarova akakuvadza pilot muZimbabwe yakarova helicopter yaka anofanga angari ex army ex soldier kuZimbabwe nokuti hakuna pombi yadonha anongonzi rova futi onotorova ndege mudenga because ndege yanga yakutovatevera hanimona vachienda kuheist saka pavakaona kuti sei vasina zvokwasa motikari mari mota yemari nekuzokwanisa kuti vabudirire pavakakombiwa vachienda paheist apati vakabva kuti pana pachadhuka handi umwe ndokuchinovera ndege mudenga pilot ari kunzi wana wacho akashutwa ari muhospital wendege mupurisa hani maona vamwe ndokuchita teke ndokuchitiza manje vachitika get away kunikikiri kuhideout kwatogara kusikamu nebhesi redu izvi mapurisa atokomba kuti ariko ndokwakanotikira shoot out yamakaona yaya hani maona kune wani motikari yakagona kutiza handika iye ava vari kutsvagwa yakabudawo nerimwe direction isina kunanga kupi kubhesi ndo vari kutsvagwa vakadi vakatiza kuti kana vakabuda same time iyo vakatiza same time ka vakatokrosa border vakatoenda kukuchava wana vanozowanikwa wamheno rimwe gore hani maona asi kana vanga vasati vabudawo vanogona kuzobatwawo saka vachisvika kumba vachitiza vachidzokera kubhesi kwavaita kusikamu nemapurisa wanike kubhesi kwakadi mapurisa atoripo kudhara akatokemba akavamirira ndokuona kuti hapasina kukutiza nokutanga kuti ashuta kuti manje yanga iva do or die ndipo makona mota dzakabogwa vakadhugwa matumbu ari pashe misoro mabhullets aita kupinda nemusoro memwana achibvora musoro handi mazviona vava kutashuta kuti mapurisa pamapurisa pakakuvara vanhu 2 mapurisa chiti hapana kafa kumbatsotsuku kukafa vanhu 8 handiti vamwe vakatiza vamwe vakabatwa information yekuti maZimbabwe dzakari but mukateerera pavideo guys mukateerera pavideo kuna vamwe vakaitaura danzi nezuro malawenza nemanhu vekumozambiki vanofarira kuzviti isusu ndo vandiri kuti vanenge vakabudirira ivavo vari kuti vaiti hanzi changa anafarira kuzvita maZimbabwe kana vabatwa guysika vanhu vaiva yamazimba whether we like it or not mukateerera pakakava mirai ndikuplayerei kavideo ini chikusanangurai ndichita kuti guys mumeso menyu muvisualize picture mutonyatsokuona vanhu vachidzingirigwa handika vachidzoka nemoto vachinosvika padheni so mapurisa akati fire ndechitopaiyai kuti munyatso kuvisualize munyatsokuona firimu rachona achiti fire ivo vachitiwo fire pachidhugwa vanhu hanimaona mirai ndipicture zevideo munyatsoteerera pavideo iyi ndati muteerere pavideo iyi muone pavideo iyi teererai mundiudze chete ngoti nhasi handina chispika chepadairis handina kuita chispika chepadairis kana ndofona munhu ndodai munhu oda kufona as we are releasing the crime stats last Friday we were under attack of the cash house. No, haisiriyo haisiriyo tikuda pascene pacrime scene ndiyo here
Right. Hanti muri kuona ndoda kuti mutange kuona pekutanga. BM right. Handiti maiona video ka. Maiona video handitika manzwa akatinganyepera tingati kudi these are zimbos straight mazimba chayo mirai pane ndikutsvaga. Mazimba chayo handimaona. So zvinhu zvakadai soka paripo. Right. Muri kuona kuti panga pane madrugs, handi muri kuona. Panga pane madrugs. Panga pane matombo, idombo kairo. Muri kuona kairo. Vanga vane matombo. Vanhu ava vanga vatori ma hardcore criminals. Muri kuona package. Package yematombo yo muri kuona ka. Package yematombo yo. Vari kutanzwa izve zviriko vamwe vachanoona ku YouTube vachienda kuna ku YouTube. Ini ndikusadzawo vasingagoni kuenda ku YouTube pano. Hona motikari dzanga dziripo ma take away cars ogoga. Panga pane Audi. Anditi. Papana ka Audi yo. Right? Panga pane Golf yo, GTI, Golf 7, ni Golf 7 ngai. Right? Hona panga pane Range Rover. I Range Rover nichi ne Ford Ranger. Muri kuona Range Rover ne Ford Ranger. Vana vaitori ma hardcore criminals. Muri kuona motikari dzanga dziri muyard. Handika imwe package iyo. Iya yanga kaiswa sellotape black ka. Iya ina sellotape imwe package iyo. Imwe package iyo. Right. Handika. Saka muri kuona iyo, muri kuona kuti iyo ine ma number plate 2, muri kuona number plate iri pamusoro iyo ndo yanga itori fake number plate. That means original ndio iri pasi iyo. Muri kuona kuti iyo yakada zvokunamirikwa iri pamusoro iyo. Yakada zvokunamirikwa iyo. Iri pasi apo ndo inenge iri original number plate pa Ford Ranger apo. Right. Mota is probably dzakabiwa handika poita take away poita Benzi. Ma getaway cars. Panga pane ma getaway cars. Right. Poita meno kana mchiona ka golf ke black akari kubudikira apo ako. Ka golf ke black ako. Burukona. Kari kubudikira apo. Ndoda kuti muone kuti crime unobhadhara sei crime. Ndoda kuti muone kasi vasina moyo. Handika vasina moyo musatarise. Handi vanhu zvanoda kutaridza vasina moyo please musatarisa ndichika. Unenge wavharugwa ako apa. Handika ndo pakaperera sarungano apo. Ndo panenge pakaperera sarungano apo. Mutoona neburiro kai ibullet iro riro. Right. Motaridza vana komana nemusikawa handichika. Unenge wazobatwa manje ka unenge wakuita kunge chigunduru wadai. Watowe chigunduru ka wabatwa manje. Wave chigunduru. Wona izvi over. Vana vanga vatori vakaronge vanga vatori ma hardcore criminals. Wona izvi vave nezvi over zvokuto communicate. Muri kuona? Zviova zvoku communicate mukuba imomo.
mukuti tatenga syndicate chaichayo ine makore kana wazodhugwa paya unenge wakuita mufusho unoita kuparadzwa nemabullets kubuda matumbu handika hama dzichinese kana mozoya muti pai GoFundMe handi ndipewo mari tina maidu yakasheka isina chichichi handi maona right Dima unenge wakuparara manje honai futi dzavaive nadzo honai futi dzanga dziripo tutara futi dzekunyepedzera ka tutara futi chaidzo idzo tutara futi chaidzo hasi futi dzekutamba nadzo idzi right unoita mufushwa zvokana mabatwa zvamunenge makuita kana mabatwa paya mavatiswa makaita line makadaiswa makanzi umwe pamusoro pemagaro umwe isa musoro wako pamusoro pemagaro umwe isa musoro wako pamusoro pemagaro umwe avandu vakabatwa anditi zvochira kuburitsira mweya apa uzviwi unotominyira mati nokuti mapurisa ndo unotoisa musoro wako pamusoro pemagaro umwe wako handi muri kuona kana mabatwa sezvo zvamunenge makaita kudaiswa right futi dzacho dzizoonai futi dzavaive nadzo onai mukoni Dr. Zai uya akavharugwa matumbu onai kutopfeka mawekisutu ungati varikunda kumaini kupfeka mawekisutu ungati varikunda kubasa vakapfeka mawekisutu kudai zvino matoiona wachake inojura uyu ndiye angari mastermind ndiye angari crime boss andika this was the crime boss ushu akarova futi akarova chimota chenhiki kiri kuBotswana kuma anzi kumokhodichani kuko kwakarova chimota akatiza muBotswana angari mutswana kuBotswana ushu gentleman rokuti ukasangana naro iwe unotonyengwa ukabvuma andimona unotonyengwa ukabvuma gentleman but rakafirapo akatofirapo ipapo hani mazviona saka da kuti tionesane guys kuti nyaya dzakadai munodziona sei because ndio vanhu vari kuparira hani mukona kuti right now ka nyaya yanga yanaka dzimwe nyika dzekunze dzanga dzapindira panyaya yemapermits nyika dzimwe dzanga dzapindira like makamba dzimwe nyika dzekunze dzikati aiwa ka Lesotho ishesa mapermits iwayo Swaziland ishesa mapermits iwayo iyo Botswana madi kungova extendera Zimbabwe because mukuziva zvakaitika zvikuitika musha kwavo anditi vakapa excuse yekuti vanotitora vakatiendesa kukoti as who vangatiendesa kukoti kuendesa South African ndikikiri home affairs kukoti as who and with which rights dzavanadzo because amapermits atakavapanga ainzi mamessy permits handiti but vane magatsi ekutenesa ndo zvakatsamwisa timu remuneri kuti vati no more mapermits nyaya yekupaparika kwedu kwatoita kudzidza kwedu kwatakaita kuya kudzidza kwatakaita kuti kwaitoendesa government kukoti tikunda kunosuwa home affairs kukoti government kukoti mazvionaka two iko zvinezvi dzimwe nyika dzanga dzapindira dziri busy kunegotiata kobuda zvakadai muri kuona kuti kuri kunzi 4 Zimbabweans andika kasi ivo vari kutaura nezuro nezindinhasi pane ndakateerera zvitaugwa news dzimwe dzabuda dzakachibuda paichi SABC yavenu vangu vachiti 20 Zimbabweans ikati vanobva kupenga anomaona 20 Zimbabweans kureva kuti vari kuti 20 Zimbabweans 1 wekoko ne3 veku KZN of which that's not true anomaona that's not true number chaicho haizikamwi kuti T4 here maZimbabweans kana kuti 2 kana kuti but the fact yekuti pane 1 or 2 maZimbabweans ari mukati mecrime dzakadai guys ndio vari kuita kuti vasunge zvinhu zvedu ndio vari kuita kuti vasunge zvinhu zvedu ivava anti mazviona crime does not pay guys vana vakamirira kuti baba uko tikuda mari school fees vari kuenda mari school fees uri busy kudhugwa nemabullets kunoko uri busy kurawa kuti ashootout nemapurisa kuti mukurubure chimota chemari like really vedu ngatiudzane ichokwadi tine vakadzi vema-armed robbers vari mumcomment section and tinavo vakadzi vanenge vachitogara nevarume vavo vachitoziva anomaona kuti murume wangu ndo basa raanoita anoenda kunobata nepfuti achizoya nemachidya kumba vamwe vacho notoblinga maslay queen vachitoziva amen it's not my place to judge anomaona
It's not my place to judge. But ndoda kuti timbovhurawo malaini ka timbowana kana vanhu 5 vanchare zvenyaya iyi kuti nyaya iyi guys munoionawo sei. Panga pamwe muchiziva kuti kune nyika dzanga dzapindura dzanga dziri kunegotiate neSouth Africa kuti vapei mapermits vagadzire zvinhu vagadzire nyika yavo inake first vagozoenda. But now they are going to use izvozvi crime dzakadai idzi ndomaekisa vachange vachipa kuti vari kupara mhosva. Of which vanenge vachipara mhosva muno it's only 5%. 95% vakutozvitsvagira mapejobhageri kumarobots uko vachitozviitira genuine living dzavo. Andimaona. Saka I'm just going to take 5 people timbonzwawo nyaya dzenyu kuti guys imi munozviona sei, nyaya iyi munoiona sei kana tasvika pakadai. Handiziviwo kuti even kumusha kweduwo ukoko vakuru vekumusha kwedu vachionawo news dzakadai vanozvitorawo sei kuti maZimbabwe ndo paanowanikwa apa kuti vakuru vedu vanozvitorawo here kuti nyaya kuti because obviously guys tichazonzwa iri pamberi apo obviously mazimba yakai ndotokudzai hapashayikwi maganasi hapashayikwi vangwari maganasi kuZimbabwe uko vangwari maganasi kuZimbabwe havashayikwi panotori nemaganasi chete kwete mapurisa aiwa maganasi angari masoja chandizwa kuti gidi rinobatwa sei varipo animachiona. Saka guys namba ndakapina timbonzwawo pfungwa dzenyu kuti imimi nyaya yakadai iyi muri kuionawo sei ani muri kuiona. But guys kana uchiuya kuzotaura usauye nenyaya dzetribalism kuti manhingi ndiwo anozodai manhingi ndiwo anozodai. Let's just have a discussion and without pinpointing because zvakafanana nepapapa handika paarmed robbery patanzwa munhu achikuda ndobvepita achitaura kuti kuZimbabwe handiti hatina kuwachitaura language yekuti imwe language foreign language kana kuti yakashara language yokusha kwedu handiti. Saka Zimbabwe is Zimbabwe whether uri murudzi kana kuti murudzi handiti hatisi kuzounza hate speech pano kuti type yakave nhingi yakadai ndo vanozodai hatidi izvozvo handiti. Hai vana flame lichibvire apa bvai apa vana flame lichibvire apa. This one is our live kudi tiri pa page redu isusu we are allowed to say what we want and do what we want here and we will talk what we want here because this news is all over. Hatisi satanga kuraise this nyaya itori kutokurumbira nyaya itori pa public domain saka we are allowed kuiperepeta so tichitoi analyze handitiona whether matswana aso tukudi kana aso tukudi operation duduza kuinechi operation dudulo ameno iri kuitwa kuJoburg uko zvine ine maZimbabweans. Did we push anybody to start operation dudula? Hatina kupusha vangu mukachiti achati maforeigners vane operation dudula iri kuita of which I like this minister akabuda mukadzi achitaura kuti akabuda achitaura kuti I don't understand why operation dudula vari kutargeta black brothers and black sisters kumikuku people who are poor. Why are they not targeting also white people vari kunogara kune dzimwe nzvimbo dzavanogara dzakanaka? Why targeting black people chete? Takuona sekuti it's a case of crime handika it's an issue of committing crime. Haisi issue yekuti vakuda kuti vanadzokere kunyika yavo because we've got foreigners as well that are white. We've got foreigners as well that are Indians. Why targeting a black brother and a black sister? Auntie Mashwana. So I really liked that lady though because she made sense. Why operation dudula dudula meno dukutula ameno iri kuita kunotargeta vanhu vanenge vari mumukuku vanhu vari kuto maZimbabweans ngavabude vari mumarokesha vari muma1 room avo. Why are they not going kumadeude uko vonomhanyisana nemaindia ekuindia uko kuti dzokera kunyika kwenyu? Kune maBritish mangana ari munomu asina mapepa ngavaende vanomhanyisana navo ikokoko vambosiyawo nhingikiri vasiye vanhu vatema. Why fighting andika why fighting black people, poor black people like us? Why fighting poor black people like us? It's yangovenya yakuti vakadzinga isusu vanosara chiluta because isusu ndiso vakadherera vanosara chiluta kuti ndongo unongoonatwo anti mazviona vakasvika patakshop yemasomalia vanosara chiluta chitakshop because masomalia anotya kanhu vangotisa oenda anti mazviona ngavaende vanoitira kamavetuko timboona kuti zvechokwadi kune operation inonzi operation dudula iyoyo ngavaende tione. Saka kana nyaya yatobuda yakatobuda pamanyuzipepa betu tinotoiscrutinize totoitaura haisi nyaya yekuti takakuburiswa nesu and everybody is talking about this issue. Saka isusu pachedu tofa utoudzana pachedu nekutsurana pachedu nekuonesana pachedu kuti what do you think guys about this nyaya? Hapana mboti timu Bulawayo guys musala hatisi kutomboda pano guys hatisi kutomboda zvinhu zvinoita kuti tipaive nehate speech. This page is not for hate. Titi timu Bulawayo timu Shona timu Chi, we are all blacks and we are all brothers. Antika we are all children of the soil.
hapana mudhevera, hapana mutau, hapana mushona, hapana muchi. Tiri vana vekuzimbabwe chitupa chedu chinogona kuforera kumwe chete. Handiti kumwe chete. Saka zvotingazoda kublema ndoti uyu zvangofanana iko zvino ngatinge kunyeperana. Ngati muma room unoona makazara mashona anenge arimo. Handika uwana futi zve vanhu vechindevele vakazara futi imomo. Handi vanenge vakati tag team. Icho crew 1. Saka zvino kuti anze chishona kana ndevele zvakangofanana chokwadi chakangonaka guys. Changonaka. We are all Zimbabweans. Atidi kuchinseta hondo kana violence kana chi. Antimaona. Saka nyaya guys munoiona sei? Chipassport chedu chakafanana chegreen chia. Nyaya iyi munoiona sei guys? Ngati nzoyofungwa dzenyu kana pasina ndoenda hangu tusangana ni Friday. Nyaya iyi munoinzwa sei? Masala ndo chokwadi, we are all Zimbabweans. And it's in Zimbabweans kudaro crime kunge tukane mu Zimbabwe. The fact is tukane mu Zimbabwe. Whether wava kupi or wava kupi but mu Zimbabwe ndo main way dzinenge rishandiswa iroro mu Zimbabwe. Ndo patiri kuonesa nakamatini patiri kuti ngatiwonesa nei ndisaka ndavhura malai kuti iwewe matini sanjadzi uri kufungei, what do you think panya ichi chingaitika, what solution do you think you can help wo tinzwe. Avede odaiwo kuzitari muda rakazeni wangu ari mukomenza chiri kwazvitsafu zvinenge mboka. Asi nai zvitsafu zvinoda kudana nchiti kudiko zvitsafu here. Nai zvitsafu zita iro bo here sha. Bo here kazi zita iro mfana bo here. Right, tone status say guys, tone sana say. Hesi chene chingomo. Tone sana say guys, nyika ino atisi yedu, tiri munyika isiri yedu. Handiji. On the other hand, people, they still want to work for their families. They still want to work for their kids. But now this is happening. And Twitter say. Anza napita hapana solution na masimba tiri mbivu. Murugu zati, vaskana chenche varushu, vanomira pa makaza, vanomira pa marubu za chaga mabasa baba. Handiji, vanomira pa marubu za chaga mabasa baba. Ha, kupinda mumba kudeso anzu vanoba. Vanobuda vakaba hembe dzavanenge vauya kwamutora kuti yawo aine anobuda nadzo vakadziba hembe dzekupfeka. Pane vandakaona chisungwa apo nandisina foni ndaida kutotora nhikirikiri vhidhiyo. Pane vandakaona achisungwa apo achinzi akatogwa parobhoti akanoshandira murungu akapedza kuaina akaita zvakaita akapuwa mari yake ndobva aba hembe kwakupfeka hembe dzadziya within a week wakudzokera pabhosiyeni paya kuno maketa aripo murungu akasvika achimubata. Hello caller. SIS MELLY. Ndiri right uri sei? Ndiri right. Matobata inotofanirwa kudiscusswa because my brothers edu ari kuita damage muno. Because this is not even the first one. Pane dzimwe dzisingazopublicizwe seidzi. But mahijackings acho awanda too much. And always Zimbabweans are involved. So a point was saying, what do you think you can be the solution? I don't know, SIS MELLY, to be honest, because vanava matuta yakangwarisa neni kuti zvingaitwa sei, solution chii, because varikutoona situation yatiri kuti hatisi kudikanwa muno, but they still do zvinhu zvokuti tipiwe more blame. Like you were saying, kuti pane macountries angakutotitaurira kuti aiwa mafamity ngaextend. Kana pane nyaya dzakadai dzikubuda. Because masadi countries angapindira kuti vapei add some more years vashande vana you see kuti zvinhu zviri kufamba sei, let them go and vote vashande vachigadzisa nyika yavo because nyika igadzike overnight, but now this happens now. And futi mumboziva kuti munoziva here kuti vazotanga kusavhera vanga vatobuda, pane vamwe vakabuda on bail, panga patori nyaya, pane nyaya yekupretoria ameno hijacking truck yaienda kuZimbabwe Pretoria Midrand uko, saka vanga vatobuda pabail, saka ndofunga that's the way they were tracking them now. Yeah, handichazivi manje honestly hatichazivi kuti my brothers edu toti kudi hatichazivi. But handiti SIS MELLY nesuwo tine problem sometimes. Kune vamwe vatinotoziva kuti maybe vanenge, some people know kuti munhu anoita zvokudai. Tinge tabuda
ndaramba ndati mbinga chichi zvakadaro tinenge takutova panyembe dzedzedzo kuti vanhu vari usinga understand kuti basa rake chairo nderipi. Viyesa ndo zvazvichishara zvazvo kuti musapiwe pressure nevanhu nokuti mamona everyday paFacebook akaposta mota ino akaposta chino mari yacho hamuzoti tikiwana sei. Handi vanhu vakuzviona ka pressure, musapiwe pressure nevanhu because dzimwe mari dzinenge chibva iko kwamaona kwadhugwa vanhu. And sisine munomboona kuti pane mamwe mabanks ezvino when you've got certain payments havatombodi kuti uvhure account kana usina payslip because vari kutoitirwa fraud futi mumabank. Mafraud ari kuitwa zve mafraud ndo ari kurohwa ikona zvekutamba vari kurohwa mafraud. Asi mazimbabwenzi kudi kudzidza here kudiko? Inini handitombozivi because tisingadi kutiptoe around this issue. Hapana kuti ndere kana kuti shona vese vatopinda imomo vese vatopinda imomo macases aya and sisimere zvinorwadza most mahouse robberies. Mahouse robbers vari kuuraya this time, vari kuuraya and they brutally kill people. That I've never heard about it. Chiro kumusha kwedu tichikura there was never something like that. Who responded to a scene. Ona vanenge vasungwa vamwe vanobatwa. Iwewe vaZimbabwe unza mamwe mapolisa nemacolleagues angu achitaura kuti namba vantu vahini. It's so embarrassing. It is so embarrassing kuti sometimes because ndichakuforwardirai imwe message yatawana munongoverenga zvenyu yatawana kuti vari kuita operations yema-illegal immigrant and so now I'm caught. Ndiyo kana ichitaura operation Dudula iyoyo. Aiwa iyi ndeyemapolisa neimmigration vari kuuya kunokukini kuvhawa. Okay. Saka vanga vachida kuti vanhu vadetsere. Saka inini I'm caught between kuti do I warn here vamwe vasina mapepa kuti guys pane chinhu chakadai. By the way, where you work with the police munomu une information. You work with the police. Saka ndinoita caught between kuti because half of them sisimeli vari kucommita crime they are undocumented. Avazi documented. Saka hapana trace yekuti munova tracer sei. Saka ndezvokungoita mafingerprints kana vamatora ipapapa anotogona kutopfuura pabhodha rerimwe passport oenda noapply rimwe passport munhu atodzoka. Saka I'm actually caught between kuti do I say ndoshambadza here kune mamwe maZimbabwean groups kuti hey guys kuchaita will I be kicking myself in the bum because vanozouya vakundiroba. You remember that time takapinda? Yeah, I know. I know. I was a victim of house robbery and it doesn't azvina basa kutura house robbery inotraumatize. Yeah. Saka I'm really caught between kuti do I then say because vamwe vakadzi vakatogara nevanhu vanobata nkunzi vava. Saka ndinoda kutopa information kumukadzi ndichimunzwirawo kuti amumwe mukadzi anotopawo mbavha yemurume wake information. Saka aneno ndongoti let the law take its course. Ndizvo zvandafunga zvangu. Pakaipa handiziviwo pakaipa wena pakaipa. And avaudziki because there was a time takaita kagathering mira simbi akoni parezi kuinda kunovhota tikuenda iwe uri kuinda here hanzva zhandei katose iwe uchadi kudzokera kumbai handei wakatose kumusha uku tinogadzira nyika handei tose nokuti ukati indai iwe hausuda kuinda uda kutumira ani tanorohwa handei tose tinorohwa tose tichigadzira nyika yedu ikoko. Handi maona handei tose nyika ndeyedu isakatorejesa iwe wakarejesa here kuvhota hanzvadzi nokuti zviri kubva manje musa 28 hapana ngwachivhara zvekurejesa kuvhota. Saka guys run and go and vote guys. Toda kuenda kumusha. We want to go home. But zvikuda tibatane musoro tibatane maoko tese guys. Let's go and vote. Let's go and do the right thing guys for the sake of our kids that are growing up. They need to have a better Zimbabwe. Like it or not. Endera mberi. Saka ndozvandiri kungotaura kuti takamboita gathering muno yemaZimbabweans and we're just talking about ipapa kuti taitaura nezvemapepa before izvi
zvemapermits akuvharwa izvi kuti guys try by all means chero ukaenda kuzimbabwe unotora passport wotanga patsva kuti at least uve nepastatus munomu because even manje varungu they are firing mahelpers avo because mahelpers ndivo mainformants. Yes, Nezuro, I got a call from a white person. Akapiwa namba yangu nevamwe hanzvadzi vanoshanda panapa. Hanzvadzi vanizuti ndofunga vakapanika kana kuti zviri kufamba sei handizivi. Ndakangona ndakufonegwa nemurungu uchu. Murungu akati kwanzi neweka yangu unopa vanhu mapermits. Ndikati ini. Zvikati akaita mistake andipi vanhu mapermits ini. Saka iye akazondisendera ndachikwa isisimiri ndati mimi kuti ndibuy time yekuti ndiwane mapepa ngati aiwa udaro hanzvadzi because unozondisungirira anditi waona haudaro mapepa hakuna iko zvino zvimbomira wakadaro hakuna mapepa. Saka I think vanhu vari kupanika because varungu vatotanga kubvunza udhara vakawanda kuti mapepa vari kutobvunza because iye zvinopato issue out kunzi mafine ayaya anga aripo zvavo but they were never active vanga vasingambosungi like domestic employers kuvapa mafine vainyanya kupa makampani. Saka iye zvino vari kuda kuimplicata izvozvo kuti ukawanikwa une munhu anoshanda ari illegal unobhadhariswa fine ye$50,000. Hey. Saka zvinhu zvacho zvaoma saka ivo vari kutaura kuti registered vote yes we must register to vote kuti tiwanewo zvokuita but tine problem iye zvino because we still need to gather everything together before we just go kuvhota tichaenda zvedu kunovhota but magariro atakugara kuri kutyisa especially kuno kuJoburg SIS-MELLY asina kunyeperai because chero paunofamba uri pamarobhots vanhu vari kuhijackwa and most of them ndingati maybe even more than half anenge ari maZimbabweans mamwe ndiwe kuMozambique ive mota iZimbabwe neMozambique most of the time zvinhu zvakadaro saka zviri kutotisa pastress zvakaoma because isusu hongu mapepa edu ari right but ndine hama dziri muno who've lived for years you understand vasina kana kumboita crime and then vanhu vongofarisa because uku kutofarisa kwavari kuita SIS-MELLY akufarisa they are going to die like flies because the government is something to prove until navo vari kuiwa nemavhotsi saka they need to make their people happy. Saka imimi guys vanhu vari kubvawo matozviwanitika matopiwa tip up kuti vari kuuyeko vehome affairs nemapurisa kana uchiziva kuti hausi mbavha ingovhaketawo kana uchiziva kuti pane chizo pako panogara mbavha siya vabatwe vaende kumusha. Yeah. Okay, SIS-MELLY, my time. You have a good night. Thank you very much, my sister. Thank you. Anyway, hapana kumira zvakanaka. Hey, anoshanda nepolice. She works with the police. This one, anoshanda nepolice. She works with the police and the home affairs. She works with the police and the home affairs. Kola, hello. Hello. Yes, Kola, Murisei. Tiri right zvedu inini ndoda kutsigirawo zvabva kutaurwa nakola isuwo maZimbabweans tinofanirwawo kudzidzawo kuti kana tiri munyika dzevamwe saizvozvo we want to dominate patinenge tiri kokungoti lay low uchiziva kuti pauri hapasi pako and just lay low and do what you need to do. Nderimwe problem yatinayo iyo kuda kungodominata ungoda kungosikamwa kuti tisitave pano tisitakangwara ndo problem yatinayo iyoyo maZimbabweans. Whether with crime or we are not doing crime but nyaya yokungoda kudominata zvinobhoa ufunge kuti kana munhu akapinda mumba mako akuda kutoteka over kutoda kuzikanwa kuti ndari pano. I think if we learn to lay low and be humble zvimwe zvacho zvingatibatsira nokungosiya zvekungoita zvecrime izvi kuti kangozvisiya kwedu kuti kutiza nyika yedu tiri kutadza kugadzirisa nyika yedu asi tinoda kuzoparadza patanziwo tidukewo tiwanewo kuduka ndo zvanzi zviri kurwadza kuti kwedu takatiza tikange tamanzi chigara henyu taduka muno chizvigarira henyu muno tabva tagara hedu muno toporonga futi toga zvedu tega tiri kungozviporongera tisu tega pano hameno kuti chii and because also remember
South Africans back then during the apartheid or post-apartheid time, vanga vasina basa netumwe tumabasa twakatorwa nemaZimbabweans. Vanga vasina basa na South Africans vanga vasina basa nekushanda marestaurants kana kuti we came and we took those jobs. All we needed to do was to do what we came here for and shut our mouths and not want to dominate. Saka now also because the world is changing, pakaita COVID, economies akachinja zvikachinja. They are now a little, we are fighting for the same space. Saka because we are fighting for the same space, we need to behave ourselves. As Zimbabweans, we need to really behave ourselves in whatever. Because my restaurants, they are there. Maybe it's a little too late to even give advice because and really of the number, I don't know whether it's 180,000 or whatever. Because from the first time dispensation permits, the number was big. With years, people died, people moved, people changed to other permits. Number yanga ya shoma. I'm pretty sure they would have extended because number ya. They are donor. Sure, number ya shoma. Ashona vanhu vakamuva vamwe vakachinja mapemiti vamwe vakadidi and vamwe vakadzokera kuZimbabwe. Saka indichandongoda kungokurudzira ngaende tinovhota guys. If you haven't registered, go and register and vote. Let's fix our country. That's a song that she's always singing. Let's go and vote, guys. No one can fix Zimbabwe other than Zimbabweans. They're going to rig, but if you don't vote, then you give them. If we vote in our numbers, there's not much room to rig. Amen. But if we don't vote, then they are going to rig. So we must go and vote in our numbers. Thank you very much, Nelly. Thank you. Bless you, my sister. Bless you so much. Right. Until what I was saying, kuti time yakufamba, time yakupera, guys. And ikumusha tinovota. Let's go. And pasana masiva mashoma. And ngatite kutite zvinhu zvakadi zvinoita, guys. Tionewo kuti zvicharamba here kana kuti zvichadii. Hello, baby. Hello. Yes, Marisei. Hi, SIS MELLY, Marisei. Mushe. Ndachida kucontribute panyaya iyi. Chinonyanisa kurwadza futi pane hanzvadzi dzangu netsika idzi. Dzobva ataka futi isu maZimbabweans achona. Ndo chimwe chinhu chiri kurwadza futi. Uyezve chepiri futi. Pama muchitaura muchiti pane vamwe vakadzi vari mucomment section vanenge vane varume vanenge vashiba. Kazhinji munhu akaba haufi wakazviziva kuti murume wangu ndo basa raari kuita. Aiwa zviti nema. Kola. Kola. Iwe every day murume wako achibuda uchizoti andakwana ushanda kuna payslip yakamboona anobuda every day achingoenda kana kuti 5 hours odzoka ane zhumba remari unoti kubvepi? Mirai muno muSouth Africa vashoma vavariko havane mabasa nemapayslip. Anomukona uyu wama muchiti kwaipfeka worksuit. Anokwanisa kutobuda achitoudza mukadzi wake kuti ndiribhirita. Do you know that? Anokwanisa kutobuda achitoudza mukadzi wake kuti ndiribhirita chaiko kana kuti ndikunomira pamarobhotsi nditsvaga nengerekeni. Iko kumba kwavo kwatowanikwa kune pfuti nechichi ndo inenge iri store room yavo. Saka mukadzi Saka asikola makambosangana nazvo izvi. Ndakambosangana nazvo kuNamibia. Ndakambosangana nazvo kuNamibia. Kuchi chakaitika kola mama ita sei? Makanyengwe munhu anamba fa munhu akanatsondinyenga zvakanaka ndiri nema. Ndatowana chimboidzo changu chotengesa mabhurumu. Handiti vanhu vaya kana achiuya nemari auyi nejumba resere mari kumba. Alright. Nejumba resere mari kumba. Handi maona kwakazobatirwa kumba kwavo vanhu ndo kunogara kiti ravo rese ikoko. Ivani vatone dzimba dzavo dzimwewo nevakadzi vavo. Inini munhu wandikadanana naye inini aiti kozi isusu inini ndaitengesa micheka yemaherero yakandichidza maherero anoisa nyangayo. Exactly. Ndo andaitengesa. But iye aitengesa mabhurumu, aitengesa mitsvairo, aitengesa maningirikini andimaona. Futi ini andingamboti aitengesa nokuti ainyepa nokuti aitobuda akabata zvona izvozvo. But as far as time goes on, ndokwaneka tozoona kuti
munhu uyu ari kugarira vana kuyunama ari kugarira vanhu pamarobots achitorera vanhu mafoni achiita sei mapurisa akauya kumba ndiri kutaura zvinhu zvakaitika kwandiri ndanga nefriend yake muangolian waishamwaridzana naye kumba kuya kwakutiri kwemuangolian ndokurariri besi rezvinhu zvese ndokwaigara mari ndokwaigara everything ikoko zvokuti aibva atora mari shoma shoma akati mari yerendi mari ichi iwe unongochifara kuti mufesi wangu bhizinesi rake riri kufamba ndozvakafanana nevanhu ivava sisimela zvishamisa kuti pane mumwe munhu anganitori netai izvezvi saka iwe mapurisa auya kumba zvikadii mapurisa auya kumba zvakaitika manje ndezvekuti chafriend yake muangolini akandifonera kozi aiziva nekuti vabva ikoko handizivi kuti vakabatwa sei nandozivi nondo pakazopera renje zvipedu akabva ati iwewe nipa kuti uri klina ipapo ndikati ndoutoklina vakatosvikawo ichitoklinawo zvishuwa ende vakasecha hapana chavakawana pamba pataigara hapana vakatongowana mitsvairo mabhurumu yayo mama anga asiya kumba ndochokwadi chananga kukudza SIS MELLY hakuna munhu anodanana nembavha achiziva kuti iyi imbavha sa iwe wakazonyatsokuita proof yokuti munhu akaimbavha sei kumarobots waiba wakanga wazopuonei kana munhu azosungwa manje ndopaunozoziva chokwadi manje usa pakauya mapurisa akabva tomutora inini akawana asipo mapurisa akawana munhu weasipo endakafonekwa nefriend yake mangolini uya kunzi pakauya vanhu vachitsvaga munhu uyu infact hana kutondodza kuti mapurisa akamwati pakauya vanhu vachitsvaga munhu uyu unoti iwe unoklina uri klina ipapa handi vanhu vanoita zvemapatitaipe vakabva kuti nditone pasipoti yako ndikati handina pasipoti kozi nandiri kunamibia ndikati handina pasipoti nekuti hazvisizvo zvavanga vafambira izvi zvakaitika kwandiri inini ndokutaura zvinhu zvandoziva sandokusiyana kwamakatoita ndakabva ndatongomusiya handidi kureva nhema ndaka ndatotora hembe dzangu musiwo ndika ndatoenda kumba kwamwana watete vangu akazosungwa handitozivi information kuti akazosungwa here kana kuti akazoita sei nekuti kune mwana watete vangu ka yairi another town ndakabva ndatongoendako handina kutozombonzwa about information yemunhu iyeye muri kunzwisisa and then mwana watete vangu inini futi akatombodanana nemunhu aiita zvescamming amene murume wachona aiti ndiri mugadi achiti ndiri mugadi kudaro aiti ndoshanda usiku ndichidzoka mangwana makuseni izvo iye aiita zvescamming amene zvaainoita pama-ATM amene zvaaita ine handizivi handitonzwisisi kuti zvinhu zvaifamba sei pama-ATM achinokochomara mari iyoyo amene kwaaiiviga obva adzoka makuseni aitobudawo neweksoto ndosaka ndichikudza kana varipo vanoziva yes vanenge vachiziva kuti murume wangu anoba but vashoma unenge usingatozivi unongoshoza kuti ane rimwe basa mukada kutomutarisisa anenge atori nechimwe chibasa pamwe chaanenge achitoita chaicho zvinosiyana pane vanhu vaya vanoita zvokutengesa futi like mbanje futi vaya handiti umwe munhu anokwanisa kuvhura musika ndiuno kuti umwe munhu anovhura musika wamavheji but achitengesa mbanje mukutoti baba ava pamusika wavo unotengwa izvo anenge ane kakasaidaikavharapo muriwo saka ndo zvachona izvozvo pavanhu ava kutaura kuti muchiti mungagara nemunhu anouya nezipfuti rakadai mumba aiwa ava vamwe vanogara kuti udaro here sisi ameno ndo zvanachida ngotaura wangu kana varipo ameno makorokoto kwavari but kazhinji zhinji unonge usingatozivi umwe anotobuda akasunga tai chaiko kufunda kunoba maita basi zvakaoma. Thank you very much. Thank you my sister. Yowe kwai variko vanotoenda kunoba kutogara nembavha usingatozivi kuti imbavha kugara unozoziva nemupurisa kana richinge rauya zvakaitika pana kola. Saka varipo here makambodana nembavhawo musingazivi mukatogara mai mwana muchingodya mari muchingoti unotengesa ke mabhurumu kauti unomira makazoziva mapurisa auya achitaya kuzobata munhu pana akaba. Muripo here asikana tiwewo nyaya dzenyu. Kola hello. Hello. Yes, Kola makadi. Tiripo makadi. Ewa tiripo. Zvirikutaurwa nasisi wakutaura it's true. Zvakaitika kwa murika.
macolleagues angu inini Okay. vamukuru vangu vaitoita zvekunoba vachibhomba ma18 muno muSA muno muSA. Saka vaitobuda vaiti ndiri musecurity vaitobuda manheru kuma6 vakapfeka vanhu rimbofona imbomira ichimbouya musecurity vaibuda vakadii vaitoti ndiri musecurity. Saka vaitobuda kuma5 vachindo kunopinda duty na6 vakatopfeka uniform yavo security zvese nebheji nene votobuda votoenda. Saka vane kwavaitoba zvinhu vachinoisa then vaizongogona kana kuuya kumba nechinjumba chemakoini ungoti hapa nemwe murungu chichi yangu ndipawo pageti wati izvo pamwe vanenge vanobhomba kana ATM vobva vabuda nemakoini. So takatozoziva vafa haiwe because vakazoenda kuJamestown vakadhugwa vaenda kuJamestown ndobva vava kunoba pamba pemurungu payo nemalaptop vakuba malaptop. So bamukuru vangu avainini was an ex-soldier kuZimbabwe vakatomboita presidential guard. Saka vakanga vaine chaiva chekuti ndini so hanzi vakazoti vamwe vakatiza vakatanga kuitwa shootout nemurungu nevana vake then ivo vakatanga kuzofairana nemurungu uya. Saka ndokushudwa nokufa. Saka makatotora chitunha pamba pemurungu vaitoita shootout vari pamba pemurungu. imi chitunha chaka makatochiona chiri pamba pemurungu? Aiwa tisina kuchiona pamba pemurungu. Chitunha chakauya ndokutogwa nepolisi chatorwa nepolisi ndokuendeswa kuJamestown kumochari. So vana vakomana vamwe 4 vaigara muarea imomo. Saka vakomana ava vaenda vese sengoti vaishanda pakambani imwe chete. Then takaona bamukuru vasina kudzoka makuseni. But that night sisi vangu ini akaita dream akatondimutsa akanditi upedza ndarota murume wangu achimhanya mumunda makarimwa achindibhabhaisa ndichiedza kumutevera achiramba ndo the night yavatofa. So vangu vasina kudzoka pesi vangu vakanobvunza kumashamwari avo mashamwari angoti isusu nezera takuenda naye wati kubasa tikuzoti akaiswa kuPCT. So takataka kuzongotsvaga kambani aishandira hapana aiziva because aingoti tekambani yemuZimbabwe saka tinongonzwa kwataenda musi kwataenda izvo munhu aitoenda kunodi kunoba. Saka pakapera 3 weeks tichingovatsvaga saka vakomana vaya manje vava vakaenda navo vakazenge vangoudza vanhu nemakoti vadi kumbonotsvaga kuzvipatara zvekuna naJamestown vadi kumbonotsvaga kukuku vakanga vakupa maheads up but not straight. 3 weeks takazoenda ndokutonosvika ndokutonowana munhu atoriko zvishuwa kumochari kwakutonzwa kuti vakanga vatiba soso ndokutozoziva kuti takatoziva vafa kuti vaiba vedway ende chiro unotangochakava chitunha unotangochachikava sisi vangu hazati brokenshi murufu rwemunhu aroda kuvarwadza but kuziva kuti vakagara nembavha that means mbavha yaigona at least yakatofa yekokoko aigona nguva cha anything because secret yakadaro yaunochengetera mukadzi waunogara naye everyday uchivata nemunhu akadaro anovhura futi anogona kukuvhurira iwewo one day. Ende zvazvakatooma ende vabati vamwe vakomana vacho vamwe vacho tu vakazotiza chundo vakazobatwa. Saka kuti iye wainoba mashopu emasomali handiti bamukuru wako vaida kuba mashopu emasomalia kudhura maATM but makoini vaizomawanepiko iwe mumaATM hamunawo zvevakoini? amene kuti makoini vaizomawana ndifunga mashopu because vaiuya nemabhaketi like mwe musa vakatomboya nemabhaketi akarakazara ma5 rand kuti vanga vasina kutora kusunuka kuda wakagwejebura sunuka kusefa pamwe paya pana chazi but vakomana pavakatozobatwa vakatozoonekwa kuti vanitori nemaATM avakadhomba mafingerprints avakatozoonekwa kuti pane mamwe macrime avairelata. Hey tikazoshuwa you can say nemunhu kuti ndiwo basa rake. hamba zvakaoma. Thank you munin'ina nekutiudza nyaya yakadai. Thank you tikutodzidzawo. Thank you. All right, bless you. Hey mazviwa guys kwai munotogara nemunhu muchitonobhomba achitouya mumba achitoti ndisecurity guard ndi zvakaoma asikana. Saka uri pari umwe kupesera uda kuti udzawo nyaya yake kudanana nenhikikiri nembavha idzi nechida kunodhura kumaATM. Variko here vamwe wakambodana nawo nevanhu vakadaro timbo hwawo kuti zvaifamba sei? Ukatoigwa bhaketi remakoini ukavenga mabhaketi emakoini dodogona kutongera chitori kana kuti 20,000 ari ma5 rand 20,000 sitaitengesa kaisusu tozviziva.
taitengesa munhu kikiri maskuta akshopedu nditozviziva tichitengesa ma-ice cream asafti seva waibuda nayo mari yakadaro iyoyo. Halo kola. Hello, Smith. Yes, muri sei? Nyaya torwa ndototinesa. Ane mbava ekumareni kwedu. Yaiba kwaRarare. Ikaba ikatizeka yakunoku. Nevana vake tu nemukadzi. Auya kunoku akuda kuita business iri kuba. Akarendera mukadzi wake. Samwe nevana achita kumboona iye aitikara kwake. Vaiba waitoona kuti aitokubomba ma-ATM. Saka one day awabhomba ATM 2 years back. Saka wakatirwa nemapurisa iyanga ine BM mafastika vaya. Saka akasvika kurova policeman 1 akaduna. Saka iye akamurava chinodhriva akazosira mota iri kupinwa akasiya akavhurika madhoo akahaya taxi vaya akadzoka kumba kwake. Asvika kumba kwake akaita depression yekuti ndatuma munhu atinafa akabva kuduna vangufa. Mbavha dziriko but vakadzi vanenge vasingazivi. Saka akaita depression yekuti ndatuma munhu akafa nendobva duna akafawo. Nekuda kusungwazve aitosungwa. Saka aitozoti ndichatobatwa. Akangoduna ega. Haana kutorwara. Akatovhotaronda tikaenda kurufu kwake. Mahuri ake saka akazara pakaitozwa ndobasa rake. Because aitonzi binga mota dzanga aina dzasikaiti. Hey. Saka totapati apa mukadzi anga asikatopoziva anga ari kwake ega nevana kuzouya wanzwa kuti muri mapfungwa aita sei but anga asikatombozwa kuti muri manuba. Zvakaoma. Inga inyaya naini. Ndotomuziva munhu akatofa aitobhomba ma-ATM muzimba chaichai wakupucha kwake mutotomuziva akafa. Mbavha mazimba anyanyisa zvisikaiti munomu. Sure. Yeah, menu. Hey. Yeah, menu. Hey, thank you very much kola tiwo wewe kudona at least wakazvidonera kafa ake bete. Akatodona kafa. Haya pakaipa. Guys, nyaya dziperidzi. Maziwa ka saka zvinhu zvandinopoya topic tichimbohwawo nyaya dzakadai mazviwa tichimbohwawo vanhu vane nyaya vanhu vazere nenyaya hanomaona but tisingatombopi vanhu mukana wekuti vanhu vataure hanomaona but anyway guys ndo nyaya ndaida kuti tichidi tingoonesana handimoona tingoonesana then guys chekupesira ndifunga mambona video yemwana uya guys yababa vanifamba nemwana ane celebra chiyameno inonzi mwana uya asingagoni kugara singagoni kudi mamuona baba vaya vanifamba akabereka mwana wavasikana baba vaya vedu kana awanawo namba dzababa vaya please because namba dzedza ndadzitry nini namba dzeya dzisikuita namba dzeya dzisikuita ndadzitry. Hello kola. Hello sisimenduri mushe kanjani? Ya ini ndinotsigira panhau yemazimbabwe mazimbabwe ndaitambudzawo kuzvibata wedu wenu nokuti asina mhosva neane mhosva tese tichange kola vaindizvi. Hello I think network wifi yangu yaka network yako edza kugadzira nyika ino yaisi yedu anditi ndiva zvatikawira zvanenge vakungobatanidzira neasina mhosva neane mhosva tese saka daira ndirisu mazimbabwe tambotrayawo kungogadzirisa unhu hwedu. I think tinoita zvakanaka ita zvakanaka. Thank you kola. Still remember ndakamboshanda nemumwe mukadzi ndini sisimere ndakambofona tichema kuti ndine mbakashaya chichini even still remember ndakashanda nemumwe munhu andakashanda naye mukadzi murume wakaita zvekudambura makebho achidambura makebho ndobva ndambomuti but iwe ona iwe nhasi murume wako anogona kurwa nemagetsi ende uri mwana mudiki
unogona here kuzosapota vana 4 winawo zvakanzikana ndikati kose usingagona kutsura murume wako ipapo aita 3 days foni yake isiri kupinda takapinda akutokwanisa 1 week murungu akamuti chimboenda unoona kuti chii chikutora zvinhu vachinzi vanga varerwa vari mumaini vachidambura makebho akadzoka kubasa akati murume ndamushaya ndakatova mushaya murume ndikati hauna midhi yekumutsvaka ndakambomuti chienda kupolisi semuzi aiziva sakuenda konripota kuti ndashaya saka iye anokwanisa kuita sei ndobva adzoka akauya akachema ndakamuti aripo murume wako mupenyu asi izvo unoziva kuti murume wako anoita zvokuenda usiku kunodambura makebhu akaita seiko akaenda akagara 2 weeks ndopa achavharirwa mumaini matanodambura makebhu saka ngatiedzei kugadzirisa unhu hwedu akadzoka ari mupenyu akadzoka ari mupenyu hanzi vakatofukunurwa nevamwe vavo vanga vari panze vanenge vane zvavanoita vanoti vamwe vanopinda mukati maini vamwe usara kunze saka vanosara kunze vaya ndopo vakasvika security chibva apo vanhu vari mukati hanzi vanenge vachitopika imomo vanenge vatova nehupfu chichi saka security yaenda ndopo vakatanga kuzofukunura umwe wavo kwakutosodzoka adzoka maya vaenda kunze nemakebho yanga vatengemwe vakabva vanotengesa vamwe vakabva vatiza nekebho yakadzoka asina mari ndakatsodai murume wako akafa hana kana asanongoshanda rechihousecare unoti ndibhiridha ngaatsvage basa reubhiridha kana zvarinetse resibheta munogara kuti panotongosara usisina murume ungofanana neni saka hazvibatsire chinhu ndizvozvo but otherwise iye zvino iwewe wave sei ndativa nemwana mukomana mwana mukomana shame akura sei zvino zvaane 3 months makorokoto zvinozvarwa baba vainda shuwa simeri ndingagodii because vanhu vaizombonditi unza zita rake tonotsvaka zveshuwa akafa here zveshuwa ndakazoona mapiki akati uri mubhokisi andikasenderwawo nehama dzake munhu akafa zveshuwa kovaimbokunyimireiko mapikicha paya paya kuti uone munhu kuti akafa zveshuwa think zvaiitika ndezvokuti mapicture handira havana kundisendera but ndakazomaona through pastatus vaizvanga ndiri vaitya kuti tinogona kuzoita bp kana kuita sei so vasingakwanisa kunipa mapicture iwayo asi zvinaanawa shame saka vakamboitawo here richiauti hama muri kutaura nehama dzacho aiwa kubva tete vakazouya ndine nhumba itenge yanga iri kuma 9 months vakauya kwadaigara nemurume wakasvika vakapfeka zvinhu zvehanzvadzi yavo vakadzokera kueastern cape saka zvinhu zvasara kungoti nawe kuti munhu akanga volunteer kuti achatakwa zvimahara ndiye akazotirasisa saka zvinhu zvichiripo saka vari kuorganiza kuti vauye vatore zvinhu vakatora chii hembe dzake vakatora hembe nematurusi because anga ari makanika saka vakatora hembe nematurusi saka but everything zvese zvataishandisa mumba vakasiya vakangotoka naona problem tichibatsirana apo neapo sezvo pane mwana wedu ende vakangofarawo because ndiye wani mwana mukomana anga nevasikana 3 shame but hazvina basa kola hazvina iye hambotouyewo kana kutombomurota wamuroti murume wacho ndiye wekuya papa yagaiza chiti murume wangu akaenda kuzimbabwe kanofirako mamuziva wemurume wake akaenda kuzimbabwe uko akaenda kuzimbabwe akazongonzwa kuti murume akafa maiziva nyaya iyi iri kubvunza mucomment section kuti muchiri kumuziva here vanoda kunyatsodzisa nyaya akangoenda murume achingwenda zaba asingarwara akangozofonirwa kunzi murume akatofa akavigwa tichiti sisi wakaona here paakavigwa tichitoramba chiti aiwa anogona kuva ari mupenyu chichiche ndiye wekunzi akanwa mushonga ainzi akamwa mushonga ainzi akamwa mushonga murume wacho ndiyeyu
asi zvemushonga dzadziri shuwa here yekola zvemushonga dzadziri chokwadi zvemushonga zvechokwadi simeri family yacho nanhasi ndo zvairi kungotaurawo kuti zvemushonga zvazviri chokwadi but ndiri kungonzwa kuti pane zvokungoitika dzari kungoonekwa ari mugadheni handichanyatsoziva ndiri kuda kunzwa so handidi kuda kutrasta kuzvokunzwa kwai mugadheni achiitei amenuna pamakaurayiwa handichaziva sisimeri handichaziva ndiri kungonzwawo ndiri kungoitawo zvokunzwanzi anetsa kumusha ari kuzooneka mugadheni mukadzi wacho akuzoshidza n'anga dzichiuya pamba kuzodii saka nyaya yacho handizonyanza ndisikunyatsooziva hangu sa mukadzi wacho achiripo pamusha ipapo aripo akatondisendera meseji achitonditi makorokoto mainini takanzwa kuti mane mwana ngomubhuroka ndinambokwanisa kumupindura akupindurei aida tokumoka saka ndakangokwanisa kungomubhuroka ndo zvandikakwanisa kuita zvakaoma. Alright muningi naiwa, just take care of the child. Chengeta mwana. Alright sis Mary maita basi. Alright sharp. Alright guys, rigaitinde kunovata. Rigaitinde kunosorora anditika taurai chipi ndiye ndiye rigaitinde kunosorora. Si guys, nashara nyaya baba vemwana vaya vanofamba kabereka mwana wavo mwa vangu achichema ndakwadziwa nekuchema kwa baba vasikana. Ndarwadziwa saka ndine namba yakakaranganda TV saka ndavasendera message ngarangande TV kuti vatipe namba baba vaya. Vakatipa namba ya baba vaya tikaipiwa namba yaya tovafonera tiri pano pa live baba vaya tonzwa kuti nyaya yavo tovabatsira guys kana pananogona kutenga wheelchair yemwana handika tobatsira totenga wheelchair at least vaise mwana pa wheelchair vasunde zvavo iyi wheelchair hanimona chemwana pane kuti vafamba kabereka mwana sezvo asi vakadzi moyo makaisepi vasikana mungatiza mwana akadaro kuti mwana abudari chirema. Mwana abudari chirema wakutiza mwana wako chokwadi. Unenge warwadzwa nemimba here kana kuti unenge usina mborwadzwa nemimba naye asikana. Baba vandirwadza vasikana mboza ndabudisa musodzi. Ndachema pawataka kuti vachema ndachema yabuda musodzi chokwadi kutopukuta musodzi kudai so mufunge. Ndarwadziwa mufunge. Apana vanogona kuvanoiti apana da mwana wavo sei. Manda mwana wavo asiwo Mwari woka futi woka. Shadi wakufona wakanaka here naye Shadi. Wawanya yamakebhu wakuda kundifonera. Sungwa Shadi de ukachwana tambo dzamagetsi unokwirira isiya kukwira tambo dzamagetsi Shadi akufona apa. Hanimona. Sure maybe the wife is here vide vakati tai moyo vasikana. Sure uri kuno South Africa kuno kuchidla iwewe acha neporoni. Uchidla makota kuno kune masipatlo. Mwana wako uchina murume achitambura akatakura mwana wako mimba yako akatakura 9 months. Uchiona mwana achidaro moyo wako unogadzikana aumbofoka zvinhu zvinokubudirira mukati moupenyu wako haufoka budirira enda zvikuna kini mukati moupenyu wako as long as baba yavo vachichema zvavari kuita zvaka ndokutaurira haufoka naka wakabudirira hakuna sina internet mazuva ano uchasangana nevhidhiyo iyoyi uchasangana naye yako one day hazvinakidzi mufunge ndarwadziwa mufunge ndarwadziwa ndakarwadziwa mufunge ndarwadziwa but vakadzi tisadaro so kuita kupiwa $1 mai mwana $1 vasikana hanzi Simbeli kwai na zviko pambavha idzo anga ane t-shirt ndibhudhi vangu zviko fona aripiko zviko ishuwa here zviko zviko is it true fona tinzwe zvikomborero fona tinzwe namba dzakapinaidzwa fona tinzwe naiwe kuti bhudhi wako hava kuchiri mashura ngafone paWhatsApp ndo I spoke to vanhu vekukara vasati vandipindura nekukaranganda TV ndasendera nekukaranganda TV vasati vandipindura mirai tinzwe hamukona ndavasendera message nekukaranganda TV vasati vandipindura ndofunga network dzekuZimbabwe vakandipindura ndikapiwa namba tofonera baba vaya ndarwadziwa
ndarwadziwa shemu. Hey. Zvakaoma. Hanza andina vaudzei. Network yangu zviko yapano. Fona ine WhatsApp. Fona ine WhatsApp zviko. Handishe ndeupi kwewe. Zvichodzokera kutsvaka. Handishe chifona zvena zviko ndipena kana tisa namba yako comment section ndikufonere. Hanza anogara Bulawayo. Ana anogara Bulawayo. Guys, the number in comment section tone. Hanza ni ready ndi kuona. Ready. Ni ready ndopi. Ane ready mpenyu. Mupenyu era ne tichete ready mpenyu. Antichitere jumpenyu ere. Mupenyu ere zviko. Because antichitere vapenyu kava vakaita line apa. Pane tu vapenyu vari muredhi ava vapenyu ava vakaisara musoro pamagara. But aiwa avane redhi ava ari pamaqueue evanhu vakaisara musoro pamagaro apa mupenyuka vapenya havana kudhugwa ava havana kudhugwa ava ndo vabatwa zvakanaka ava vapenya ava vari raita vapenya ava regai anoorera kukujeri uyo mupenyu uyo hamupenyu hana kudhugwa uyo. Guys, saka ndozogenda mbukana mekara ndakadai kuti guys ndozoona ndozodzoka ndika guys morarabo handichika morarabo mari vakuitirei zvakanaka handichika tobatana zvakare nemusi wechishanu handiti tichiprepeta hedu tichitaura dzimwe nyaya tichionesana tichiita zvakawanda wanda nemusi wechishanu handiti Friday tagarisa timboitawo mvenge tagarisa tisina mbodziwa idzi dzanga toda kudziwa pashow isiriyo nhasi todzibata pamusi weFriday nyaya idzi timbonyatsodzidzwa handitika saka guys God bless you. Love you so much. Handitika thank you kunesa nogara chingonicheka makusende kunitumira tumavhesi nechichichi. Thank you very much. Munondigonera mufunge mose mumutswe tiri nyaya nenyama zviri pano pamwechete nemweya nenyama zviri pano pamwechete kuti tionane zvakare mangwana. Do not forget to pray guys. Handitika life is not ours. Penyu ndewaMwari. Musakanganwe kunamata kuti Mwari wakuchengetedzei. Mhepo dzinosimudzwa nevavengi nedzinofamba usiku dzikudarikei makachengetedzwa. Handiti God bless you guys till we meet again on Friday.